Hello guys, hi you guys, how are you guys? Hey guys, hi Jacqueline, how are you? Hi Riz, long time Riz, borove mazano wa munhu kwa Riz, uchabatika zvokumanya. Zona usikubatika zvokumanya. So guys, ngokangoya ngotega wako. Ikawaya ngoya uchitega one wako. Eni mafia. Hans' life is humbling me. I hope you're okay, my dear friend. I hope you're okay, my sister. I hope whatever you're going through shall come to pass very soon. Right, guys? Masquera say doesn't disturb your life. You do name me and anga we to disturb you. To disturb your life. Yeah. Andina number dzako handichinari sanazoti zvakafanira kapena kachinja phone number dzakafamba sei undibate ukapanikikiri undibate kuseri ndibate ukandisundisendera number dzako ndigozokufonera. Hi Ruth Moyo undibate ndigozokufonera undipe number dzako ndigokufonera. Right guys, Masquera say aiwa nangotega timboya titandare zvedu sezvo think vanhu vari kustar party yamadhumbe. Kune star party garazvia. Hey, nanda kunyatso kangamwa wena. Kunyatso kukangamwa kuti mai we ndira ndione. Kukangamwa kuti kune star party. Unozoita ngwavharira munhu star party zvizoyatso kubuda manje. Unozoita ngwavharira munhu kutonyatso rivara zvangu kana. Ndachitobika saka ndambovera ndaona zvokuti kune ma star party. Andisikuona hangu kuti kune vanhu vangani variko kokoko. Asi ndikuona kuti vari pastar party sure. Ndiye TCA mumwe star party ndiye TCA. Hatizodi kunzita sabotage star party yevanhu guys. Kunisatiri pa live vamwachita star party yavo. Sarera sei? Todi guys, what do we do? Tombo drop tozodzoka wapedza. Tozodzoka mangwana. Todi guys, tozodzoka mangwana. Arikutari pa 7,000. Vanhu vasukanda masters vedu vanhu chiko. 7,000. Atanga nguva istar party. Thank you Lulu. Andina kuiona ndichangopinda pa live pana ndotoona nzwa kuti kune star party yaningikiri ya madhumbe ndikati ndotakutanga live tasingatozii kuti kune star party atizoti kunge tiri kumusabotage here. Tikaita live yedu panapa tozoita kunge tiri kumusabotage iye ari kustar party. Kana tombozviona kuti kune star party iri kweni. Kana tombozviona. Alright, ngatiendere mberi. Ndimadhumbe. Madhumbe diary. So handei kumberi. Variko vachangoramba variko koko isitongoitawo zvepati kedu. Otherwise yedu pati yedu nikiri live day kungotandara guys. Right. Guys, pane nyaya tichimboonesana guys. Pane nyaya yandaona yaitika muno mu-UK. Anditika nyaya iyi yandisiririsa ndatumirwa nemwe mudiaries wedu so ndarwadziwa guys. Saka zvandichaita, I need help but I failed to get into your inbox. Can I have your app number? Ichapinwa nemadmin papapa ugozotora. Ichapinwa nemadmin ugozotora. Madmin ndokumbira kuti mupine number. Madmin ndokumbira kuti mupine number. Madmin kana muripo. Guys, hi V ndidedzero madmin kauya pine number pana kutsvaga number. Guys, nyaya irega indikunyatsa kukuplayera imunzwe. Muzvinzwire mega. Tozodzoka titaura nezvenyaya iyi. In guys ndazvishayiwa ini kuti tiri vanhu vakaita sei pano pasini. Ndazvitadza ini kuti zvivindi zvimwe zvatinoita soka ndezveuroyi chaiwo uroyi munouziva. Handei kunyaya yacho.
It's really tough stuff that I'm about to say, okay? Warning, warning, warning. Warning. This is tough. There's a woman in jail tonight who is accused of not only murdering little Bella because, I mean, why does anybody? It's her boyfriend's daughter. But she's also accused of loading little 6-year-old Bella's body into a 10-gallon pail, you know, the kind that you put like pool chlorine in, loading that onto a wagon and then taking it 2 blocks down the street to where Bella's mom lived, and then just unloading that wagon onto mom's yard. And little Bella was found the next morning. This just happened on Tuesday, so it's very fresh. The people of Harahan, Louisiana are just gasping for breath over this one. It is alleged that the woman in that video is Hannah Landon, 43 years old. She is sitting in a cell tonight, charged with this murder. Her boyfriend, obviously no longer her boyfriend, the father of that little girl, reeling. The mother of that little girl, reeling. I want to bring in Dr. Jerry Satanovich. He's the coroner in Jefferson Parish, Louisiana. Doctor, I don't even know where to begin, but I will ask you this. Do you have, from your examination, from your knowledge of this case, do you have any information that links Hannah Landon to this murder? We can see the video on Ring door camera. You know, we can see the wagon being pulled. But the murder itself, are there fingerprints on the child's neck? Are there palm prints that are the size of Hannah's hands? Are there fingerprints on a murder weapon? Anything like that? Well, there's some of these questions you're asking asked obviously to the sheriff and to his detectives, but I do know that there's a lot of evidence that links this suspect to the case, and I'm leave it at that. Can you characterize some of the evidence at least? Sure. I mean, are you talking about the injuries to the little girl? Characterize some of the evidence that links the little girl's death to Hannah. Well, look, I think you just showed the most obvious evidence, which is this woman taking the bucket. It's a pool chemical bucket. It's a 12-gallon bucket, and putting it in the back of that wagon and literally leaving it in the front yard of this girl's mother's home for overnight. Oh. Dr. Satanovich, do you have any knowledge of how the discovery was made? Do you know anything about the circumstances of what happened that morning when Mom saw the bucket? Well, my understanding is that, this is coming from the sheriff, is that the father got home late at night after working late till 9:45 or so, and he went straight to sleep. Woke up in the morning, saw his older daughter, and went in to check on his younger daughter, and she wasn't there. And then he noticed that his girlfriend wasn't there either, and then he went and reported them missing. That was like at 7:30 on Wednesday morning. Sequence of events. Police got involved quickly. They went to the mother's house, and they saw they found the bucket in front of the mother's house. So was it the mother who opened the bucket and found what was inside, or did someone else? I'm sorry, I don't have that information. I've heard conflicting stories about both. I hope it was someone else. I can't imagine. You're a father. You're an right. Nyaya iyi guys kuri kunzi apa kune vasinyaso kunzwa zvakanaka because tonika yasiyana ndeyekutonyanya kuteerera but isita kuti ndatichitojaira zviri kutonzwa kuti vari kuti kudini baba ava vanga vachidanana nemwe musikana nemwe mukadzi saka mai ava yanga yava step mother andimaona girlfriend ishi saka mai ava va step mother vakauya vakadanana nababa ava vaine vana vavo 2 vanga vachigara navo musikana muhombe ndofunga ari kuma 13-14 years nemwana mudiki ushu ane 6 years akamedwa uyu saka mai ava step mother vakadzipa mwana ndofunga mwana achibva afa step mother ndobva vatora bucket rera rinoiswa chlorine yepuya ya mabhaketsi edu aya tinoisira zvina mabhaketsi atinoenda nawo kumuchatakazadza zvina aya 20 liters remafuta riya ndokutonyera mwana imomo mwana afa ndokundonyera mwana imomo
mubhaketi riya ndokubva vavhara ndokubva vatsvaga chinhu chekudhonzesa mine chekudhonza chiwagoni chacho ndokuisa bhaketi riya kamera kama vaona nti vachidhonza pakamera dzimba dzekunoku dzine makamera dzese vachidhonza ndokudhonza wagoni iyaya ndokunosvika pamberi pefront door yamai vemwana ndokuburisa bhaketi riya ndokuisa chiwagoni chane mwana ari mubhaketi imomo. Baba ndobva vadzoka kubasa vakadzoka kubasa kumakota to 10 usiku handika ndobva vaenda straight kunovata makuseni vachimuka ndobva vacheka ivo baba vemwana vaigara namai Mondi ndobva vanocheka mubedroom memwana womusikana mukuru ndokuona mwana musikana mukuru arimo ndokupinda mubedroom memwana musikana mudiki ndokuona mwana musikana mudiki hamo ndobva vaona tine mudzimai wavo hamo ndobva vanoripota kumapurisa varipota kumapurisa ndobva patanga kutoitwa menhandi ndo pakazowanikwa just padhuze ipapapa mai vacho vaigara mudhuze ndobva kutowanikwa wagoni iripo pamberi mune bhaketi imomo mubhaketi ndomanga muine mwana ndobva atosungwa mukadzi yeye step mother. Handi muri kunzwisisa saka zvandibata kuti saka achiuraya mwana ne6 years guys agondonyera hanzi smell baby P also happened. This was the real mom. And this kunzwisisa ukuthi chiyimimi I can't understand on this one video ish in this step mom vakatonosiya pamberi pamai papemba yamai vemwana saka the mother is reeling the father is reeling uyu mukadzi ushu ane astori British kana ari British maybe British by birth but originally as British anenge baba vamene vekune dzimwe nyika wavo asi asiwo kwedu hanimaona saka ndayatsofunga kuti mwana ne6 years ndokuponda mwana ne6 years anenge ambonya kudla chi anenge ambonya kuita sei nokuti tinavo kavana monster in law na evil step mother ipo pano guys muripo vamwe vacho makatenditarisa handi toita vana sweet step mother muripo futi vamwe vacho makanditarisa asi hatipo pakujaja hedu. I'm not here to judge anyone but guys come on mwana ne6 years anenge amboita sei kuti udzipe mwana ne6 years over murume obva wamundonyera mubhaketi zvivindi zvacho guys kana ndimiwo wondonyera mubhaketi iri tobuda paBBC kapa hanzi if you look at baby P it was I don't know about the baby nchaichaga handimaona ndokundonyera mwana ndoonesa pamberi pedhora mai vacho mai mwana kana ndimiwo mwana yanenge ambonya kuita sei ini saka ndatoda kuti tingoya hedu katakatandara timboonesana guys vamwe venyu makaregwa nemastep mother vamwe venyu mutori mastep mother handika vamwe venyu munotoriwo vana kune mastep mother hati mashona timbonyatsanzwisisa mamwe munawo izvo zviraitinawo mastep children kuti chako chizonge chazonyatsa kupusha munhu kusvika pakuti ndakumuuraya ndezvepi zvamuri kusangana nazvo kuvana vaminawo vevarume ava. Be open guys, we are not going to judge anyone. Toda kunyatsa understand what is it chinobva chanyanya kukupusha kuti rega nyatsa kukudambura nembama mwana uyu kumurova kana kuti kumunyima chikafu. Kune mwandoziva aizogwa masupu kudai pambiri aizogwa masupu kana baba vacho vakunochaisa mene muzora masupu kudai so baba vakasvika vangafunzika kuti mwana wangu wadya because zvinogona kukonzeresa futi saka vanongosvika vaona masupu akazogwa pamuromo handika obva atonzi mwana akadya iye asina kudya handimazviona then zviriko futi kumastep father handimaona mastep fathers ndiwo anorepa vana vemukadzi vazhinji vacho kana paine vana vasikana anorara navo anonyenga vanasikana kana kutorara navo mastep fathers ava handimazviona kazhinji kavo vanorara nevanava guys chinenge chinyatsa kuitika chinenge chiitika chazvinoita manje step mother hakuna nobvuma kuti ndinodai wese ngachoti ine I'm sweet ine I'm nice ine I'm a good step mother hakuna nobvuma but vazhinji vachona unenge uri step mother vana vedu havanavo varume vedu havanavo vana kunzoku hanimaona vamwe vanotouya vanongochitoziva vamwe vanongosingazivi variko vana guys chingakonzeresa tiruzosvika pakuti rega ndichingoponda hangu zvife kuti zviri normal nambozvifunza ndikatekora ichi kana zvaponda iye zvino watove mujeri wakavharirwa nemusi Wednesday mujereka saka agonei saka murume yakutochema naye yakutodembawo ende murume vanhu vatogona kutodzokerana maine mwana chatochengeterwa nasara votodzokerana handimaona saka chagona madhimini ndokumbirawo mundipindirewo nhamba madhimini ndipinirewo nhamba timbonyatsoziva kuti chingave be free guys, feel free to come and share
kuti inini hangu gaizika inini mwana nditogara naye step husband yangu iyo ndio ndakatomumaka because of 1 2 3 things tinzwisise hanimaona kuti chingave chi ndo understand kazhinji kacho chanonyanya kuunderstand chekuti but asitong kuti zvifachikire kuvana chandinoziva imi vana mai mune vanonyanya vachigara kuvarumuko kana zvanoenda kuvari kunana baba vavo kana paina step mother please regai kufurira vana musafurire vana venyavo muchiziva kuti pana mai vamwe varipo mofuro pamuchiri kuda murume une unfinished business mwana akuenda kuna baba wake uko andimona wofurira mwana kuti anoita maactions achino disrespect mai vari pachidini munhu wenyama anosvika pakuboikana hatizozivi kuti anoreacta sei andimona hatizozivi kuti vanoreacta sei Anumazvona regai kunyengera uri pochitumia mwana kuti ita so usavateerewa havasi mai vako usavateerewa havasi mai vako usaudzwe zvokuita nemunhu iyeye kuti ari mumba make panguva iyoyo ari mumba memunhu iyeye zvingahete here kuti mwana uye aite semwana panguva iyoyo odzokera zvake does it hate kuti vana maidzi mangwana munokozenzeresa imi munenge makaenda ivi munokonzeresa nyonga because unenge uchiti pakaita kunyonga unofunga pamwe uchadzoka kumurume kwai makandibloka kumacalls mukaka udzeko amasi ndiwani ndinambobloka munhu macalls andibloke munhu kumacalls ndina ndakambobloka macalls kana wana zviite ndina ndibloke munhu kumacalls ndiani zita rako andibloke ndine munhu akambobloka macalls okay hanzi nini chako I'm a step mom every time panoita zvisindomuudza kuti ukakura mwanangu uchazvionera wega I vowed not to beat him mabhuku chaiwo hadi kuverenga but I told him chero wadya mwanangu but wandakagomera ndorova alright ndokumbira kuti mise namba kamadmin ndokumbira kuti mise namba madmin ndokumbira kuti mise namba yatena kame madmin ndokumbira kuti mise namba madmin ndokumbira kuti mise namba kavanhu vafone tinzwe hanzi ini totochengeta mwana wandakwana aripo but habi akatoshaya bless you blessing I hope mwana yari kumuchengeta zvakanaka blessing baba vake vasisipo I hope you are taking good care of that child kandai guys isai number admin miuka tombira ka number mpine number vanhu vafone thank you right number ndapina idzo guys fona iwo tinzwe guys kuti munozviona sei chii chinenge chinozonyanya kumbokonzesa kudaro chingave chii guys kuro yakauko chii chinonyanya kukonzesa kuti tizosvika pakutoti aiwa ndotouraya apinde mundoisa muningikiri kurova kusiko kushungurudza mwana chete kurova unogona kutorova mwana zvekurova kuti ndikuranga mwana baba vakazozvinzwisisa antimaona kuti mwana atadza saka narovawo zvokuti ndikuturanga mwana mashoko chao mashoko we are paying the runs but I doubt you genuinely love that child because why mention about eating hanzi ini ndinotowirana nemukadzi wababa wemwana wangu ndokugona kuti vabate mwana wako zvakanaka wirirana navo ndosaka ndataura kuti vana mai vakaenda sometimes mune problem sorry yenyu kandatsika mukadheni menyu but nyatsozvifungai mai vari pavo andi havasi vakakubvisa wakanga kwakatoenda vakauyawo handiti asi mwana nda unoona baba wake unorwadziwa nekuti ungoti makadiko ndikutumira mwana wenyuko ungarwadziwa nei pane kuti uri kudako whatever makadiko mwana asvike here pamubaba wemwana usi kuvabata zvakatonaka futi anzei kutaura nemunhu ndakaita naye mwana zvakanaka kutaura nemunhu wakaita naye mwana but just kungoti for sake mwana wako ave safe and everything kana ivo mai vacho kuti mainini murise ndaisa mwana mozodza murume wenyu kuti mwana ndaisa pabhasi muriseko nai mainini mwana kuchikoro kumaona ndatumira tsamba apa WhatsApp yenyu kuti kurudiwa mabhuku unobvei ina nditauri nemukadzi aripo ndotaura nababa vemwana wangu ndova ndinotaura naye hani munoona but munozoziva here kuti munoisa vana venyu ndiwa munoisa pasitikeni pakati because aripo mukadzi uya munoti anenge achifilawo sei hauzozivi kuti anofila sei chokwadi ngachitauke guys hauzozivi anofila sei unoisa mwana pachi unoti enga yavo mainini aenda kuperera kumwana
inopera kumwana kana mai nini vatori muroi unoona mwana akaurawa mai mwana mwana akarohwa kana akatori muroi fona itinzwe guys haifonekika inonetsa kai haifonerekika fona itinzwe fona itinzwe guys fona itinzwe pfungwa dzenyu kuti muri kuti kudii ichokwadi ishuwa pamberi pamwari fona ichokwadi pamberi pamwari chako chaiko hanzi inonetsa kutaura dei chafona I know kuti inonetsa kutaura dei mafona ichokwadi pamberi pamwari chaipo chaipo hamudi ndinzi ndichaura nemukadzi aripo kuti who is she unenge uchitofila kunge uri kutongwa nemukadzi aripo but hakusi kutongwa sometimes ukuitira kuti vana vako pavanosvika vabatwe zvakanaka vasununguke munoziva here kuti vamwe venyu vananotojikiswa mvura dzemuchemba zvamunenge musingazivi because of kaunhu kamunoita vana mai vakaenda imimi nemukadzi aripo pauya mukadzi aripo wakaenda kudhara iwewo but uri kungoshotwa kwadzi mwana wangu asipera zvakakwana dzimukadzi irori saka wakaenda vaneti baba vagare vasingu vaneti baba vagare vasingu here wakaenda kapakasara ukaita iwe ukaita move on iwe vakaita move on hati ndicho hanzi nalevi kuti vakanai but levu I think muchitanga chaivo chekutanga chekuti usvike pabhese kuti wanzi aroora ka wongosvika nekungozvininipisa I don't think kuti I maybe zviri both sides rega itinzwe mafungiro enyu. Let us hear what mafungiro enyu. Fona guys try kuedha havasi kupinda mutirega mbovabvisa nditry kuedha ndosata edha chioniso toni imi vana mainini muripo kana muine vana venyu vananga vangochengetwa vese mainini zvakafanana chengetai vana venyu vese zvakangofanana handiti munoona but imi ndotozonyatsa kutoona kuti zvizodaika mai ndo vanenge vari dambudziko iyi mai yokuinda iyi iyo yokuinda iyi ndo inenge iri dambudziko. Halo kola namba dziri pindi makanaka dzakapinwa kwedzo. Halo choniso kola hello network abvadona handizi guys ngatingoitaika moment of truth guys musawanda ine chokwadi ngatingotaurai chiko zvachiti fonai namba kana isiri kuite kukwira palive no problem namba iri apo fonai namba yakapinwa iyi fonai ini ndofunga kuti imi vakadzoka kana ndimune dambudziko imimi ndimi munokonzeresa zvese imi kuona kwangu amene gaiti mumbowa vangu. Halo kola halo kola mushe ndiriaikurisei dzina ifoni imwe iri masure dzina foni hanzi namelody sisimeli waya inside step mam no handisi kusaidana step mam toda kutsvaga pane mudzi tikagona kuwana root cause kuti chii melody ndikukunzwa miri wakadaro 2 minutes ndikukunzwa tikatsvaga root cause melody pane nyaya chaipo chaipaka tinogona kusolva. Remember pano pana namai vakatodaiva vanhu vatoripo mastep madhari ivhuiwa yai handika so takatangira paground kuita kunge tichiri kudai soka hatisvike pamudzi handika ngatitangei pamudzi titsiurana ipo pano because pane vana mai vakatodaro handiri kunzwisisa saka rega tinzwe tichibata tichinda kwese rega tivanzwe vana mai vachodaiva kuti vati kudii. Halo kola taura. Halo Sisimeli ini ndiri mai vakaenda varipo mai kutovaona kutovati mhoroi yo vanobva vatotarisa kusaiti vabva vatotarisa kusaiti zvokutora kuzotanisura kutaura newo unozonzwawo aninoziva kuti like unenge wakaenda but kunotori nevamwe vanokupawo maupdates unoziva kuti wanga wakatogarirwa pasi vachitobhiga kuti ini mandimumhorese ndomhoresera dzei Mirai. Mwana unozoendesa here mwana uchi moyo wakaenda unenge wakutoshtya. Mirai ndikubvunzai ndoda kuzobvunza inini mai wakaenda ndika based on right Mirai achafona mudzonyaya Mirai imwe nyaya kola ndiudzei imi muchichakaitika pakauya mai ava nemi what happened for you kuti muzodzi vazoti andimumhorosi pane zvakamboitika kumasuro havana ngomuzana kuti what happened zvekungoti kuzogodza kuti munhu aroora kana even pakachata vakatochata kana mwana hanambopfira amboudzwa ndikati fine it's okay kutouya
vaitomboita vachitomboya kana pambapa nemurume wavo. Inini asina kana shungu nazvo because munhu aiuya kutora kola mirai right mati vaitomboya aiwa guys ndinati munzwise toda kusvika pamudzi wenyaya saka mbomirai engula yangu yandikuya nayo mati vaimboya kumba kwenyu handitika vese mai ava nemurume wenyu handika vaipinda mumba vaisara panze anambobvira ndamboita maishu navo mhoreso ndaingoda kungoti vangoito zvirongoti I didn't mind kuti tiite mafriends because of mwana handiti but ivo havanamboitawo shungu and effort vaitoti kana ukangovaona vanobva vatotasa kusaidi uchivamhoresa pamwe vatombokudaira aiwa muroi kuchichiri kuitika uimimi pakadaro sisimeli munozosununguka kuendesa mwana wenyere aiwa hazvindi asi kana chiri chokwadi chokuti hamuna mbovhera makanganzana nokuti just vangouya neattitude towards you then muroi kana mwana wacho usaindise zvako because unondonyegwa mubhaketi usaindise zvako aiwa hautonzwisisa inini nditori pakati but ndoda kumbonyatsoya muri kutaura ndoinzwisisa because ndotombozvibvunzawo like pane vamwe vanoitira utsinye kana kuti mai vacho vakafa kare yes voitira mwana utsinye handizvinzwisisa kuti vanhu vanenge vachizvifambisa sei yes sezvakaita kwenyu kuku munhu yakauya matosiyana munhu kana akatotata zvakanaka tinoita toita move on whether vaifila kuti inini I was single kana vaifila kuti inini ndichiri ndakangobatira kuti vachadzoka I don't know but ndopanga pasina kana but vakauya vakatochata vakatadza kuimbeta mwana kuti mwana uye kumuchato uye anotori muroi usaindisa komwana kola muroi yaiwa muroi usaindisa komwana kola thank you very much kola right toda kunyatsonzwa kuti tichienda takaenda muri kunzwa nyaya kola ari kuti vakatouya ndainda mai ava vauya ndainda vakatosvika vakacheta nemurume wavo zvakanaka handika mwana havada kumudedza vaitouya nababa vemwana pano vosara vakagara mota zvavo of course haya waimboexpecta kuti vapinde mumbandeti havaipinda havaigara but kusamumhorosawo kuti makadini nekuti ndizive mai vemwana mwana anozoya kwauri handika uchimubikira kana karwara rumba mako unofonera semai vemwana kuti mwana kuno kwarwara saka vamuroi regai timbonzwa vamwe wani muroi watinaye pano sofa halo kola hello sisimeli yes muri sei kola muri mushe kanjani kuri indiri step mother okay ara ndambonyora hangu comment section ndichinyora kuti inini my stepson I care kuti mwana wangu adya zvakawanda handitsvaki nokuda kwekuti ndakazama kuti mwana wangu verenga mabhuku haadi ndikamuisira timetable iri verenga zvakati haadi ndikanyora kuti inini what I care about now is mwana adya mwana apfeka ndabhadhara transport aenda kuchikoro that's what I care about now munhu akati haudi mwana iyeye saka ndina kunyatsonzwisisa kuti ndofarwa kuita sei handina kunyatsonzwisisa kuti ndofarwa kuita sei nokuti mwana uyu I'm doing my best ndakamuudza makumuudza kuti inini mama vangu vaida kuona kuti huni dziripo mumba madzudzuro but iwewe wawana opportunity mwanangu kuti ndokuti verenga mabhuku ndoti kuti kana usipane zvausina kunzwisisa kuchikoro uya kumba tigare pasi tidiscuss but mwana ndakaisa timetable kumabhuku yandakanyora kuti everyday uchibva kuchikoro ita mesi ita chakati ndikudetsere cause ndozviuyisisawo ndandisiri doko stereki but haadi saka ndakangosvika pakuti mwana wangu chero inifomu yako yakachena yakaainwa ndabhadhara wabva kuchikoro ukawana chikafu chirimo wadya zvokuti uri kuita chiye kuita magemu aimboita zvefoni pafoni pachona sisimeli mwana wangu kuti amai vake vakamusiya kwambuya vavo kwavakarerwa kwambuya vacho saka vamusiya ikoko mai avo vakandoroorwa kwai kubhoyera vakasiya mwana uyu vakamusiya aine tosvika kuma4 years vachindoroorwa vakazopedzisira kutomuona mwana yatori kuma7 years saka babavo avo vandakaroorwa navo vakaita mwana uyu vachine 18 years zviya zvokuti vana vakaita musikadzi vatobva vatiza babavo saka babavo vakazodzoka papaya kundotora mwana saka mwana wangu akatanga grade 1 atori mu10 years saka izvezvi igrade 7 saka ndomuudza uri 17 years you are now going grade 7 unofanira kufokasa but ndoona mufoni make anenge achisendera vasikana ndoda kudyiwa ndoda kudii zvakawanda wanda but handina baba vacho anga chiwadi kumuronga kuti zvatikangoenzana 17 years neni ndomurova sei sisimeli apasingomuudza nemuromo kola mune 17 years
mwana wangu iye ane 17 years grade 7 wemurume wenyu handiti wemurume ndo wandiri kuti mwana wangu wenyu ane makore mangani emurume wangu ane 4 years right. Imimi murume wenyu ari kuti wamborova mwana makambogara pasi nemurume here kuti mutaura nenyaya yemwana uyu anogara asipo murume wangu saka kana panoitika akaunti nyaya inenge itika tabata zvakati pamwana oti wadii kumurova nekuti achakunesa paanodzoka murume wangu kuomba sisimeli anongosvika hatombobvunza anonge vechingoti kumwana unozati pane nyaya dzakasara kwakoromora ndisipo handichazokubvunza musi waanozotsamuswa nemwana endo paanozanga kuti pape wakambose zvakati ndichakurova saka ndakatoona kuti baba vake havadi zvokubata mwana wavo saka ini ndikatodistanceawo ndikati mwana wangu kana usingadi kuvereka mabhuku its okay kana usingadi zvakati its okay saka nene hatina bad blood nemwana wangu anongodyawo kana auyawo kuchikoro tichaukausendera meseji kuti mwana hana kuita wiki yemusi wakati totiwandikirei mwana wangu ndandakangangwa ndoti allright its okay ndotonyarara what should I do paretiki guys ani muri kunzwa iye murume wako ndiye ari kuzvitendera because si asagoni kuti agare pasi abate mwana wake agare pasi ataure naye nemwana kana kurova mwana wacho ariye nokuti mwana uyu zviri kutoitika mina ndikudze chokwadi choicho ameno guys kana ndiri kunyepa mugozo yawo mubasa rakola mwana uyu muri kutorera bad behavior muchingoti kutsogwa nemuromo hazvinzwi baba vake havamurovi so you cannot hit him baba vake cannot hit him asati ambomurova so iwe akwanisa kusimudza ruoko chirova mwana uyu because unongoti regai nasi ndimbomutsiura reganisimudza rikudai obva warova obva ati dc konza warai mwana wangu but on the other hand zvakare mwana uyu muchimurega achidliwa achida zvokudliwa izvo achidinika muri kutorera chinhu chirwere chakaipa mumba because kana uine mwana asingadinzwi kudai so kana uine mwana musikana one day iye akuto 70 anoda zvokudliwa kudai saka mwana musikana uchamusiya here aine mukomana webhudhi vake uchamusiya here aina bhudhi vake nokuti guys kana ndimiwo mwana ari kutodherera ushu but on this case now mai vemwana is not even in the picture kuti ngati mai vemwana anonyengera havasi mupicture hanzi kubva kubwera nokwamukati ungaziasi $2 kwavakaroorwa not even a course sineli not even kana vakatoroorwa vakaenda mberi life yavo havana chekuita nemwana iye but mwana wenyu imimi mafunga kuti iwe wave semukadzi put your foot down corner because iwe ndochanyanya kuyetekana wese une mwana musikana waona ipa pane 4 years one day munhu autoziva kuti 17 zauza kuti kunodliwa chinhu uchiona mwana adliwa uchiona mwana anadwa nanzwa kwese kukashamusika yekuti paitouya nevamwe mai vakatokura kutondidarika vachingouya vaiva mapara emujoni aya achingouya padhoo pangu achinoka mwana wenyu andikwereta mari mwana wenyu azodai ndikatosvika pakuzvibatanidza kuti hapana kukweretana mari ndofunga ndikuku akadzidzisa zvokudliwa cho but murume wangu pandakangomuudza nyaya ndatofunga kuti pamwe chati let involve police tinzwa kuti mwana zvafamba sei kana kuita sei murume wangu akabva aneta vamwene vangu vaiti vaitogara kuno munin'ina wavamwene vangu vandoti mama vamwe vanongotogara kuno kuti vaudza nyaya iyoyo vatonetawo zvavo ndikati taipi yemwana uyu isabate ukangomurova chiteka anokubaya kana nebanga handikuona takuta zvemapara anokubaya kana nebanga usatombovera watombobata hanzi isai mastar kani kuisa mastar kupi tumaybe tiri padiaries isusu kuisa mastar kupi pastar chaitangaaiwa mastars tichaita yedu starpat kana takuda kuita tichaita yedu starpat yakatomirigwa nevakawanda tichazoita starpat kwete now not now atimboitai zvepano gai vanhu vamboita mastarpat avo kumapeji avo pakaipa kola nokuti ukatongomubata chine kuti wakumurova unodhudhugwa nebanga mwana uyu akatopanduka gaizi mukuzvionawo sei akatopanduka mwana uyu 17 grade 7 anodzidzepi mwana uyu anodzidza munamusavadamba kuchikoro kwacho rahamna kuti eji kana kuti chivakabva umupa edhiboy chete mwana wekunogwa mwari uita kuchikoro atori edhiboy kuchikoro kwacho ikoko kana kuti ndi akakura darika vanhu vose pachikoro kuprimary ndiye akakura darika vanhu kapaprimary vese saka vakabva vangoti avhundusigwa atyiwe but mwana uyu atoipa kola haminoti mungaita sei I don't know but iwo samai manje put your foot down taura nababa nemurume wako usho otherwise ndiwo utori pariski because ndiwo mutorwa ipapapa ndiwo utori pariski iwewe
wasinesa kumwa musaitire ndikozi mwana uyu kana kuri kuti achatamba nevamwe vanhu akamutisa kana kudii zvinongodzoka mumba mangu zvinongodzoka kwauri yes zvinotondiafektawo saka ndochana achitaura mukomendi kuti ndakutongofunga kuti chero apfeka chero adya chero enda kuchikoro nengo kumaticha ekuchikoro kwavoka anoti you are the best mother chichi vanotondibvira zvokuti vanonicomplimenta vachida kuti ai muri mai vanohwisaitir zvakawanda zvinotaura maticha ekuchikoro kwake but ndakutongoti chero wadya mwana chero wadi timetable ndakaisa iwe wacho hausi safe one day achakukwira ukuraseka muna utozati mumomu anozoti vasimaika anoti vasimai vake muna kusana zvokudliwa 17 grade 17 years vanotsengwa one day vana vakavacha vanopindigwa kuchipisa kujoni uko wakavata mai mwana unenge wakarasha vasvitsi uko mujuveti riri uko mai mwana wakashama wakatatu mukona muchatsengwa zvekuvasemother but anyway handizivi hangu but I was trying zvokuti dai angotori mwana andoniteerera achaitosvika kure cause ndotomudza kuti mabereki vangu chakati vanga vasingaiti vanga vasinei nezveumwe muziva zvokumusha zviya vanongoda huni vanongoda kuti waenda kumbudzi dzafudzi waito zvokuti waita pano kati 15 angoti alright mwana muchitora mugomo ende kumvura saka ndaimuudza kuti I don't want that on you saka kati chaunenge wakona kuchikoro uya tiite tisepano kana kola no zvokuchaita grade 7 ne17 hazviiti kola murume mukuru especially wakazana zvokuti kwaindoda kudliwa chiimagina wakagara naye patebhuru iwe une mwana ne4 years kureva kuti hamuna kunyanya kusiyana stereki nemwana uyu hamuna kunyanya kusiyana makagara patebhuru nemurume ane17 years uchimuchinyora bata apa kudai bata muna nemafeelings 17 ine mwana munotsonyiwa munotsonyiwa imi guys vanotsotsonyiwa chirega aitewo gake homework yake gakatadza homework grade 7 here zvakaoma. Thank you very much kola imi guys kana kuti munhu ane 17 tigare pasi tiite homework guys aiwa zvitoiti anotsotsonya nokuti mwana atokura 17 ane mabiri unovanopurudzirwa kuni hazviiti ngavangoti ngavakipe distance guys aiwa ngavakipe distance avandi mukuzvonawo sei fonaiwo guys tinzwewo fonaiwo mukuzvona sei ngavatokipa avo distance ane mafeelings anozoti havasimai vake anoda munoda kutsonyiwa tsonyiwa yaiko hazvibudi ngavachitongorega guys nyaya idzi dzakadzevastepmadza dzakaoma guys anodyiwa imota zvokuti amai anodyiwa guys iwa zviti aiwa ngavachitongorega achingoshingira akapedza grade 7 form 1 day zvaigona kamamisa kana kuboarding anogara bhozi ane seform 1 anenge atove ne18 ka akuziva vakadzi mwana uyu muSouth Africa hazviiti panoti form 2 by mwana anenge atove ne18 19 guys hazvibudi hazviiti 19 dzemu-SA dzinenge dzakatomitisa kudhara vanhu vanotsonyiwa maya hazvibudi hazviiti aiwa hazviiti okay ngatidzokere kunyaya yedu yemastepmother guys fonai tinzwe kuti situation yenyu yakamira sei hanzi ndobaya papo ndifone hilda iyo namba yakapinwa apo iyo namba iri pinned apo hanzi pati bati zvinoitika guys ndopapo zvinochinzi mwana womurume akabata mainini chibharo idzodzi nyaya dzakadai wakura kamunhu uchu wakatoita wet dreams kuti 17 akatoita aiwa hazvichaiti ngavachitongomurega aite medzi dzake dzegrade 7 ndidzo unodzigona ungada kubatsirwa medzi grade 7 nane 17 unodzigona ndosaka kari bad boy hanzi dairai foni haisi kuringa foni haisi kuringa foni haisi kuringa foni aitoni hazviiti guys zvakaoma fona ichinze guys vamutiwo kuti kwenyuwo zviri kufamba sei yes is the pinned number hauna kufaisivesa here the pinned number pakaipa guys anastep mother regai uroyi musandonyere vana mapini musabatai vahuro vana vevanhu musarove vana vevanhu munowo munhu arohwi guys unoti ndoda kuranga kudai so unongoti uchiti ruoko bva ati bhazi hamungagwadzwi nekupa mwana sadza guys sadza kungobika kaposheni kesadza vomuti sadza singakugwadza sadza zvinogwadza kuti anogezeswa here asikana
kuti anogezeswa. Munhu anongosvakana nematsoko kusuka kana zvindira mutoilet nekuchinza nobviswa pamba. Munhu zvindira mutoilet kodzoka kuti tototi suka ndiro osuka. Utsinye unengori pa asina ngazi mbobvunza. Munenge muchienda competition here chii chinenge chiitika? Alokola. Hi, Simeli. Hi Kola, how are you? Yeah, I'm good, thank you. Saka Simeli, apamanya mabata nyaya very sensitive apa manje. So mambosara comment yangu endatara ndikati musasaidi nema-step mothers because kwenye muritanga muri kusaidha nevana ava yechirubhiti. Handisi kusaida but achida kusvika pane mudzi tinyatsokunzwisisa kungoti approach yandoita dzimwe nguva you can never understand. Tichida kusvika pamudzi wenyaya kuti tisosvika pakuti chii chinenge chiitika. Saka ndikangura ndichiti chii chinenge chiitika kazhinji kacho havabudi. Handiona kuti vakumastep mother akusununguka kufona manje. Ndakauya ndichingoti muri kubata vana vanhu rafima jana nofona tinoziva sei zviri kuitika. Tinyatsobata zviri background. Inini ndine situation yekuti mwana akaenda kana ndakandiri married anyway got married ndiri teenager and then tachiri married for 17 years and then now vamarried to munhu wavainawo, so vakaenda nemwana kuSpain kuholiday and then mwana pakadzoka manje mwana in her innocence achingofunga kuti kungotaura nyaya akati, oh mom, I was in a swimming pool and then I almost drowned and then I was struggling and then later on dad came to save me. Because but you almost drowned, but how come they knew? But at that time angasita gonna kuswim anditi ndikati saka ko ivo vanga vari kupi vanhu vakuru anditi sikanzi vanga vari mu like the villa that they rented. And then mwana wa stepmother, at that point akasata stepmother and actually girlfriend. So she can and mwana aigona kuswima mwana wa stepmother. She can no sandambofona ndikataura nyaya I think no, maybe it's a different kuna someone akambofona imwana akapedza drown. Tinotoiziva pano but I think it's not you, somebody else. Yes. So ndikati zvoni saka maybe and then ndikati saka am I wrong though in that situation yamuri kuti zvoni yekuti stepmother and or amenini muri kuti tiranani old BH, I don't know what you're calling us, but am I wrong? Was I wrong kuti ndizo reprimanda vanhu kuti listen, kuti ndizobuda out of my shell ndiudze vanhu kuti listen zvamakaita zviri wrong, of which ini ndakapedzisira ndatoripotwa kumapurisa kuti zvoni ndaita sei ndaripotera chivanhu. Why did I kuti ndavaudziresa because obviously I was mad, I was not happy kuti makaisa mwana muswimming pool mwana asingagona kuswima imi mukanogara mumba mamuisa munoziva zvimafloaters zvazvasimele floaters zvekuti vanhu vanongoflota handiti simele. Saka wangosiya mwana pazvimafloaters apa mwana agona kuswima. Apa mwana at that time angane 5 or 6 that time, yeah. So masiya mwana pazvimafloaters imimi maadults too maenda mumba mwana wa stepmother anogona kuswima asiwa ari muswimming pool imomo, wangu asiwa ari pazvimafloaters zvazve. But zvinoitawo here izvozvozvo ndinongozwawo kuti ndandiri wrong here kuzotuka vanhu kuti mazviitirei, because ini ndakazopedzisira ndaripotwa kupolice because ini kana ndakuzotuka handizohold back and I didn't hold back. Ipapo ndakatomuti and as munyika matiri munomu because ukazotaura because ndakamuzoti iwo mwana wako akanzwa romita sei iye akazondiripota kuti ndataurire chinhu zvakadaro tichi, but obviously the police didn't have a problem because I didn't say anything bad. I think at that point angatopererwa hake akangoona kuti arega ndingomuripota kumapurisa, but still they didn't do anything because they can't do anything. I didn't threaten her, but ndakangomuza iyi movie hatisi kuifarira hatisi kukuonai zvakanaka, why masiya mwana munhingirikini. Saka ndandiri wrong here ipapo dauti ukona apa wamakatuka imini kuti wako de kuchinzi izvo wako aitwa the same thing makatuka mai avo
X uyu ndiwo wandakataurira, and guess what, iye X uyoya zvandataura kwaari kaisa obviously akaratidzani akaratidza izvozvo because after that, because before that taita zvekuti maweekends vana vanokwanisa kuenda ikoko, now havachakwanisa kuenda ikoko because akati because zvawakataura ipapo akutoti hanzi wakuti kuda kuraya vana akutoti hanzi muda kuraya vana vako saka vana havachakwanisa kuya kuma-weekends even. Is she just using this as an excuse? Because why would you put a 5-year-old who can't swim on a floater? Muri ma-adults hamuchagara muchiona vana kuti vari kudii, mungopinda mumba shuwa zvinoitawo here guys? No. Ini kuona kwangu unokanganisa. I don't know hangu kuti approach kwakazo approach sei. Ndakataura direct to baby man uyu mukadzi anditozivi kana phone number yake anditozivi ma-contact. Ndakataura kuna baba ndokwandakataura. But obviously chodana ndini ndanzwa kuti mwana posanyura ndaichangopopotawo pafeya kumurume kana chitoka kuita kumurume ina I don't see anything wrong. Mukadzi akatozoudzwa nemurume tapinzo kutana baba vemwana hapana nokuti mwana mudika ne5 years chero dai anga nemaflota 20 chaiwo anokugadwa even swimming pools vanotokuudza kuti guard your own children uritogadha mwana wako ingawanichera ne12 years chachiyasangomsoma tonzi garapo nemwana wako wakachita mwana wako ausiye mwana wega. I would react the same too. Kuona zvawakaita. It's just that kuti baba ameno kumba kwavo saka vakushandisa that as an excuse kuti vasatore vana. Why? Because havasi kuda kubudisa mari. Vana vakauya kuti vasapaudzokera negrocery ka vamaudzokera nechikafu. Saka akushandisa kuti nandivaoni vana saka chikafu anobhadhara maintenance vanodlaya anotenga chikafu. And really hapana kana zviripo. Ndozvakutoitira because akauya akazozonyadzisa kudzidzira vana vasina kana bhutsu nyuwani saka ndozvaari kuitira kuti vasachauya. Vana ndinochengeta hangu inini I don't care izvozvo hangu ndinochengeta. Apa zviri fani zvacho ndezvoti vanhu vacho vanoshanda mumaservices ekuchengeta vana teenagers in distress what apa ringori zita kona vanhu vakwanda vanongoshanda ibasa chete kuti vari kuda mari but hazvisizvo mwoyo yavo haipo ipapo. Mwoyo yavo haipo kungoshanda kubasa. And a problem yangu isitomba haioni vangu ndochengeta hangu hazvina not a problem but ipapo pekungoti akazongoti hatichatoona vana kutoona vana vaiona every weekend every chichi achidididi tiri mu-co-parenting situation just because ndikabvunza kuti why zvikanzi hanzi because uyu akuti xy uyu wife waanaye nawo hanzi because akuti hanzi unozotipomera mhosva kuti tikuda kuuraya vana. Imagine. Zvina basa kana sikadi kuona vana vake that's his own problem. Chingochengeta vana vako. Chingochengeta vana vako but you were not wrong. I would do the same. Unokanganisa. Thank you so much. All right, Kola, thank you. Guys, iwaiwo saka apa havasi stepmother ka ndibaba zvinhu zvacho apa havasi stepmother ndibaba vacho ndohonzeri ndovakabvunzwa kuti masiyirei mwana achinda oga mukanda mwana ne5 years nsimipo umoenda kunozvivharira muzvimba zvenyu zvemauswa zviya zvimasharei handimaona mwana ari panze ega ndovakamanya kunoripota kumukadzi ndovakamanya kunoripota kumapurisa ndovakati hatichadi kuona mwana wangu. Guys, ungaudzika kumusana nemwana wako ndiye akatoti handichakwanisa kuti ndione mwana saka apa ndibaba manje. Zvinhu zvacho zviri kwese guys, zviri kwese, it's everywhere guys, zvinhu zviri kwese. Right, tauraiwo tinzwe guys, muono wenyu muri kuonawo sei? Vana baba vavo ndivo vanokonzeresa varume ndivo vanokonzeresa ivava varume vanokonzeresa kuti anenge achinda kutora makuwa. Hanimaona anenge achindotora makuwa uku akaenda uku kuvanokusiya achaura makuwa kuna mai vevana odzoka ukuuya okudza futi makuwa abva uku. Varume ivava ndodzimwe honye chaiwo vana pongwe vanokonzeresa ivava because ndiye baba anofanira kuti abatanidze vanhu handika abatanidze vanhu nguva ichiripo kuti right amai uyu mwana wangu uyu handika saka zvofamba zvakadai imai mwana tikuita zvinhu zvemwana panapa kuti zvifambe zvakanaka zvinofanira kudai isi silinda muri sei zvinofanira kudai handimaona but murume anenge ari pakati ndo inenge tori nyoka ikanorumira yodzoka yorumira yodzoka pamusoro pezvo hapasina relationship apukanya relationship dzanhu anenge achida kuchengeta mwana wake anofanira kuchengeta mwana. Handimaona fonaiwo guys tinzwe pfungwa dzenyu kuti munoti kudi vari mumasituation iwayo step mam kana kuti mai vemwana handitika fonai tinzwe guys, fonai tinzwe namba dzakapinwa apo, fonai tinzwe.
Fona Itinzwe. Hi, Noma Uchibanda, how are you? Fona Itinzwe, guys, vamwe varipo Fona Itinzwe. Fona Itinzwe. But vasikana kana muripo imi munochengeta vana vakavadhayarisika. Guys, chikafu itoilet, guys, chinoflash. Handika, chikafu itoilet chinoflash. Kazhinji tinoti musaro wevana ava. The reason being, unogona kuva uchimudane mweya wese but musoro unomurova. Mai vacho vakadza kuti warova mwana wavo havafari. Inogona kutotanga kuita kuti muite vaenemies kwenyu. Saka the best way is just don't hit. Rova vako usiye ushu. Handika, rova vako uyu usabate hasi wako. Andiona, anogona kuvhunza iye kana muromo kuti unondirova uri mai vangu wobva watozobatikana. Saka usarove, chikafu vapei. Handika, chingori chikafu guys, just food after all toilet. Handimona, ukona uchitonyima chikafu ka mwana wako wemurume wako kuri kuti chero visitor kayamba wako kauipe chikafu. Zvazvinotoreva, hautoipe chikafu. Handimona. And ingovadai muzoti vana vazhinji vachavanotouya hamba kuna vanobvunza mwana kana achipfekedzwa pamba guys. Atoya chiri chigonzora chinozvifambira chitozviitira zvese. Kuti unotofanirwa kutofara kuti ndine mwana uchotumawo kuti suka maplates unenge wapisa kugwa mwana guys. Come on guys. Kana muripo guys, come on. Unozvifanirwa kutotuma kuti chiwa chamasocks oche nevanina vako wakuita fight nemwana netennis guys. Sadza ranongobika opakura umbodla. Amen. Vana baba kana muripo imi munofambisa mashoko kwese panenge pamunoita mashoko muchifambisa kuna mai vemwana modzoka mofambisa mashoko kune mukadzi wakaroora muzive kuti wamuri kuisa pakati mwana ndiye wamuri kuisa pakati. Halo Kola. Hai Sisimeli muri mushe kanjani? Sisimeli munonzi yati nyaya ika haitaurike. Varipo vanhu vakawanda pa100 chakuti papa vari kuona this light ka hapashayikwe 1. Stepmother ari very evil. Hasi 1, haikona 1. Ndosaka tiri kutaura haikona 1. Havazobudi zvawo pachina but varipo vana vachiita zvati havabudi. Sisimeli munonzi yati ini ndakachengetwa nastepmother kubva ndiine 1 kusvika ndiine 11. Maparents angu akaita hameno zvavakaita vakarambana, they divorced when I was 1 vakadzokerana ndaane 11. And stepmother ivavo vakarambwa nezita ramai vangu. What happened was babangu vaidawo zvevasikana, handidi kuvanyepera hangu, munhu mukuru handidi vanyepera. So mai vangu vakaita my little brother premature, and hanzi at that point vanhu vainzigara kuhospital svika mwana aita full time. So when my mom came back, my mom met this woman Mumba. Vakati, what are you doing here? This is the house, this is the husband's house. I katoita noisy, mai vangu kudzingwa, what. That woman Sisimeli used to hate mai vangu zvinhu zvisingatomboita. And yet my mom had never done anything wrong to her. But she used to hate amai vangu zvisingaite. Whether vaiona kuti baba ava pamwe vachiri kuda mukadzi kana kuti baba ava vanogona kudzokera kune mukadzi wavo or whatsoever, I don't know. So that hate spilled over kwandiri. Sisimeli maigara kugwera handiti mimi munoziva kuti ini handisi mushona, but shona yangu mbogara muchiti why where did you learn shona from? I lived in Gweru from when I was grade 3 to grade 7. Saka imi munoziva Gweru. Isusu taigara, well, when my dad moved, I moved in with his friends. Vaigara kuLundi Park. Padhuze neLundi Park Primary School. Saka ndaitiza paLundi Park Primary School. Ini baba vangu vakapiwa imba yekambani. Kukopi. Munokuziva kukopi. Ngomo. Chipatara. Exactly. Kudhuze nechipatara. But Sisimeli babangu nini vaita basa rekuti vaimboshandira out kudheti, kuChiredzi, kuHarare, wherever. Vaisiya vapa stepmother vangu mari yekuti ndikwire kombi ndichienda kutauni ndozokwira kombi kuenda kupi? kuLundi Park. Ndaifambiswa Sisimeli from Kopi ndopfuura CJR. Handi muri kuona pane CJR. Ndoziva wodzika vakaenda kufemayo chinda.
exactly ndaibva kukopi ndopfura CJR ndozodzika ndepaya musango muye ndichinobata lundi pake. Umwe musi ndakasvika kuchikoro ndichichema varume vemabhasikoro vaya vaishanda kumafactory. Umwe musi murume andibuditsira zino rake ndichifamba. Ndikasvika kuchikoro ndichichema kuti pane murume andibuditsira chinhu chake. Vakafonera amai vangu kuti vauye, my stepmother. Inini my biological mom, I never saw her kubva ndichiri 1 kusvika 11. Handinambobvira ndavaona. I didn't know kuti munopinda. Kazete nei? Aigura kazete nei? Ndakabvunza amai nini kuti ko mai vangu chaivo varipi, ndizvonzi amai vangu vakafa mukaaccident. Saka ndakakura ndichiziva kuti amai vangu vakafa mukaaccident. Ndobva vafonera mama kumba kuti uyai kuchikoro toda kutaura nemi. Vasvika kuchikoro zvikanzi mwana asvika panapa achichema auya netsoka. Wai mwana achifamba netsoka kulundi pake for that matter, kulundi pake nemakore acho ototaura iwayoka vanhu vaingokwira makombiyuta zvakachipa nemabhazi zvose. Zvakaoma. Sisimeli ndakapiwa mari yekuti ndikwire kombi that day ndichidzokera kumba. Ndakasvika kumba ndikarohwa. Kurohwa kunzi wasvikirei kuchikoro uchichema, chitanga chichichemedza ipapo kuti waona chinhu chemurume. Saka wasvika kuchikoro uchichema uchichemerei? Chitinochemedza ipapo. Apa unenge uchirohwa ukada kuvhura muromo kuti ndaona murume achibuditsa, worohwa chinyarara. It went on. Ndakakura ndingadye mazai. Inini I was allergic to mazai. Sisimeli ndichikura zvimwe singatomboita zvekuti I don't know how it turned around, but pandakaita nhumbu ndakatanga kuita craving yemazai. Ndopandakatanga kudya mazai. But I still eat them in a funny way, but I eat mazai now. But ndakakura ndingadye mazai. Ndaisirwa mazai 2 mulunch box kuti hanzi ndaunodya kuchikoro. Ndinodya sei chinhu chandisingadyi. Handidyi nyama yembudzi up to now, but ndaisirwa nyama yembudzi mulunchbox. Zvese zvandinongoti handidyi ndo zvandaisirwa mulunchbox. And you never even did you never ask kuti zviri sei? Sisimeli nekurohwa kwandaitwa, you could not even kuti kana date vakauya so iri Friday votanga kukubvunza kuti how are you okay? Inini I was very close to my date vangu vaindida singatomboita. Even kusvika padeathbed yavo ndakafonerwa ndiri kumba, ndabva kuhospital Maxeni ndakafonerwa kudzoka nditwa kuvari kukuda. Vaindida zvekuti, but kuti nditaure sisimeni handigare navo ka because ivo vachauya Friday, Monday pamwe vari kudzokera ndosara naamai ivava. Saka ndinotaura sei? Ndosara ndichirohwa. Saka ndaingonyarara. Ndakapiwa mari yekukwira kombi 1 week. The following week zvikanzi unofamba. Munhu murume akangokuratidza chinhu chake uskrima. It was cheaper than kombi kakuskrima. Saka ndakatanga futi kufamba ndichienda kuchikoro. Zvikanzi maticha akangokubvunza chete taura kuti chii? Uya nekombi. Famba netsoka. Chisimeli ndainzwa nzara yekuti uchibuda CJR pai panoperera fence yeCJR pai across the road panga pane imba amene ainziwe I think minister kana chichichi kana ucheza kukopi for your rights. Pane imba yanga iri opposite ya minister ivo vai paigara pane mabhanditi aigara achiteka pauswa chichichi. Imba iri opposite panga pane murungu aigara ipapo. Ndiye akatombotaura neni one day ndikachema Sisimeli mukadzi ndakamuchemera murungu ndichimuudza kuti amai vangu vakafa, ndine nzara, kumba ndinorohwa chichichi. Mukadzi uyo akatanga kuti everyday kana uchibva kuchikoro mupfuura nepanapostora chingwa. Ende zveshuwa Sisimeli aidha ndiye ainditambidza pagedhi kana Sisi vebata vainditambidza pagedhi kana garden boy waiva vainditambidza pagedhi chingwa. Chinenge bhata iyoyo ndaishayiwa Sisimeli, bhata yainaka iyoyo. Ichingwa changa chingori nebhata chete. Ndotambira majariti. Dzimwe musi vombofamba neni kana varipo, kana ndavaona varipo vombofamba neni vondondisvika maybe padhuze nepamba ndozofamba. One day vakanditi pamba penyu ndepapi, ndibva ndavaratidza. Hamene zvakaitika Sisimeli zvinonzi if everything wants to happen it happens kawana. Mama vakawana basa kukwekwe. Vaiti kana vachienda kukwekwe
vaipikwa nemota vodzoswa manheru nemota same car. Mumba isusu tanga tisingasatengerwa like zvaizvi pakatengwa grocery tititi paibikwa extra plate, paibikwa extra poto, paibikwa extra stuff tin. Dera havapwa vochipiwa murume iyeye. Then it happened kuti kuchikoro vakazoona kuti juzi rangu ranga rakabvaruka. Juzi rakabvaruka rekuchikoro paelbow apa. Saka ndanda kukwinya juzi kudai so. But munoziva zvikoro zvekuZimbabwe havabhombe izvozvo. Zvinzi donza juzi donza usadaro. But inini ranga rakabvaruka I was hiding kuti juzi rakabvaruka. Zvikanzi toda dedza amai vako. Ini ndipandati kuna ticha vangu musadedza vari amai, vadedze vari deti. Vafonerei hame nofoni ndakavapa kampani inoshanda baba vangu ndikati ndoziva kuti zvinezvi vari kuChireti, fonerai kuChireti kokoma watsvaga. Musafonera vari mama. Vafonera deti. Deti bva vati vavaudzwa kuti havana choice years to come. It's agent. Ndakubvunzwa namai kuti zvako vafonerwa kuti zvinoona vanofanira kuuya kuchikoro. Ticha vaita une musikanzwa kamwana kana musikanzwa aka. Kushata saamai. Everything ndaingotsvuka patingoiswa mai vangu mukati. Everything sisineli. Everything. Dedi bva vauya vakauya straight kuchikoro. Ndandiri kuchikoro. Dedi vakaudzwa nyaya dzose dzinoitika. Tichibva kuchikoro zvangu vanga vadisappointed manje kuti zvinhu zviri kuitika zvese hausi kundiudza. Same day sisineli tichibva kuchikoro tasvika kumba tukana mukadzi yamurungu ari pamba. Same day. Mukadzi akati imbonotamba panze I need to talk to your parents. Mukadzi murungu akataura zvese zvandaimuudza zvese sisineli. Alright. Mukadzi murungu aenda ataura zvese. Tadedzwa inini mai vaya vanga vauya nevana 2. One was younger than me, one was older than me. Vanga vaita mwana nadhedhi vangu mukomana mudiki. Saka vana tanga tiri 4. Pakadedzwa nemusikana webasa aigara kucottage. Tikaita 5. Zvikanzi right. Pane nyaya yachida kutaura panapa and I want the truth. Babangu vanga vakatamba. Vakatanga nemusikana webasa. Zvikanzi anoenda nechii mulunch box saka vakataura kuti inini ndinongoudzwa kuti muisire chakati. Ndinozama kuti ndimuisire chingwa asi mama vanoramba. Inini nemwana wavo muhombe musikana taidzidza same school kuLundi Park. Iye aikwira kombi ini ndaifamba netsoka. Zvese izvozvo zvakataurwa same day iroro. Sisineni. Everything chaiitika, kurohwa kwandinoita, kunyimwa chikafu, kutumwa kundanzi. Vanga vakawana like kamunda so kwainzi kumunda murefu. Inini ndini ndaenda. Nasisi vebasa vavo vana vari kumba vakagara. Ndakabayiwa nebhodhoro patsoka panapa tichitamba zvedu nyaya yekutamba tisina kupfeka bhutsu. Ini ndikabayiwa nebhodhoro sisineli. Rakagara bhodhoro in my skin. Ndichifamba ndine bhodhoro in my skin. Mutsoka. Vasingambondendesa kuhospital, vasingambondendesa kupi. Bhodhoro rakazobviswa nemurume aigara kunext door. Achindiona all the time ndichifamba ndichiita kalimp. Kusvika nditi aiwa ndakabatwa sisineli kubatwa kudzvanya kubatwa chaiko kuti ndisamuvha. Murume uya akaisa zvigunwe zvake akangoti put kabhodhoro kai. Zvese izvozvo zvakataurwa nasisi vebasa zvese. Pakabvunzwa vana zvikanzi iwewe unoenda same school unoenda nei? Zvikanzi pane kombi yanhingi kana isiri yanhingi ndokwira yanhingi because mama vanobhadhara every month. Ini ndokufamba netsoka. Iwe mulunch box mako unenge waisirwa chii? Anenge aisirwa chingwa kana chine dovi, chingwa kana chine jam. Remember sisineli inini babangu vaishanda kukampani yokuti kwanga kune kampani inonzi One Stop kwekuti vaigona kunotora grocery vozoribhadhara mchana. Saka vaigona kunotora grocery in bulk vobhadharwa mchana. Saka kumba hakusi kwekuti kwakusina chikafu sisineli. Chikafu changa chiripo but zvaitwawo zvawo maone kunyima. Zvakataurwa that same night sisineli. Vatsamwa kana kudya musi iyoyo vakaramba kudya. Inini ndakarambidzwa natete vangu kudya zvikanzi gara panapa. Vanga vafonera shamwari yavo kwandakambogara kuye kuti vauye
mukadzi wavo anti ndo vakauya nechikafu zvekuti tidyeni nadhedhe wangu. Takagara kudaro pageti pipip drama zisinendi all in one day pipip pageti murume aiuya nemota anga asati ambopinda sisimendi anga asati ambopinda mukati megeti. Saka paakasvika pageti akanovhurwa geti akaramba kupinda asati ambopinda ka akaraivera kuya achitora achidropa musi uyo akanzi pinda pakarwiwa sisimeli pakarohwa munhu hasha dzese dzekuti kuchikoro vadedzwa vanzi chii murungu uyo ataure kuti chii sisi vebasa vataure kuti chii sisi vebasa vainzi mairu vakataura zvese munhu akarohwa iye sisimeli vachibatsirana naanko vangu vaye musi iwoyo I had never heard baba vangu vachitaura about China ever. Asi musi iwoyo vakataura kuti mai vemwana vaiti vachikumbira mwana uchindirambidza kuti ndivape mwana. Mwana wangu akaenda nemukadzi iyeye handimuzive unondirambidza kuenda ikoko ndo vakaisa the idea yekuti hasi mwana wangu in my head. Babangu akataura zvinorwadza about my mom. Svika ndavabvunza ndikati tete so my mom is alive. Mai vako vari vapenyu anogara kuSouth Africa. Hembe dzakati dzandakauya nadzo ndiyamai vako vakatenga. Mai vangu vaitenga hembe 3 taitenga hembe dzinofanana ini ndikutongati ndimainini vari kutenga apa ndiamai vaitenga hembe 3 dzinenge dzakafanana dzekuti kana iri yered totengerwa tese tiri 3 kunge tiri matriplets. Vaisa zvavanoita muroi handiri muri kuona mai vavo that night vakarohwa sisimeli zvekuti I had never known kuti babangu vanogona kurova mukadzi. Mai nini vakarohwa kurohwa kunzwa chibhakera from bedroom chibhakera kuti achirova mangwana makuseni zvikanzi kuna mairu pekerai uyu bhegi ndinokuenda naye kunhingirikeni tikaenda kubuluway for I think the weekend. Sisimeli takadzoka mai nditaane vanhu maini mani yamwe nditi vako vaveremba chaiyo avatoenda vaya vakachonzi ndiri kudzoka pano sandi ndikuwane uri pano nditaana vamwe mainini vaindidai vavo kana ndivanga vaudzwa kuti vamwana ukabata mainini vavo ndo vakatoti aiwa hande apo pachikoro chiri apo tinokumbira nzvimbo ndo vakandimuvha kubva kunondipaki kundiunza paCJR. Ndanda grade 5 ndikauya paCJR ndiri grade 5 vaifamba neni sisimeli kutondiperekedza kuchikoro nahwane vanenge vari pageti vakugadzisa correction. Tombopinda mutauni tombopfuura paCreamy Inn ndaizivirei paCreamy Inn apa tanga takugara mumba kamanga makurova mhepo tanga tangotu tombopfuura kuCreamy Inn kana ndakuda kurara zvanzi uri kutya here yauraye kunoku ndonorara main bedroom namaini vangu vanga vane rudo sisimeli andiri kuvanyepera vaindida zvekuti and aidha vanga vakaudzwawo kana kuti vagoya vachikukudawo ndavakuufast like a wifi tete vanga vakufona everyday palandline vaifona uri right zvese zviri right here kuchikoro kuri right here mauniform akakwana here chichichi everything but that woman showed me kuti kune vakadzi vanogona kuchengeta mastep children avo kunge vavo vaiti even tichidya so ndopedza inini kudya muplate mavo mune nyama vonditi uda nyama baby like vaitonditi baby uda nyama baby otora nyama takutopiwa nyama zviri genuine sisimeli but ameno kuti vakazokonana papi nababa vangu because inini ndakangoudzwa kuti tokuenda kubulawai ndikati alright babangu vanga
vane imba kuBulawayo. Imba iya yandaitaura yaya iya ndiri kunetsana nehanzvadzi yako iya. Takaenda kuBulawayo ndikaudzwa kuti hanzi mai vako vari kudzoka kubva South Africa saka tiri kunoona amai vako. Mai vangu vaisvikira kwesista yavo kwamaiguru vangu. Taenda kwamaiguru. And then remember my mom, I don't know her. I don't even have a picture of her. But I can't even picture kuti ndiye vapinda and ndandisina connection navo. Vapinda mumba ndadedzwa taitofamba panze zvino. Ndadedzwa zvikanzizva ni avanhu vaamai vako vanangoti okay. Takangogara ipapo anangoita zvezvokuti mama tiri. Takangoti okay. Neconfusion kakuti 1 ndaimbonzi mai vangu vakafa muaccident, 2 mai vazvemurwiri rakaenda, then pakauya ava vari nice ndatove nebhondi navo, taita mahomework tese, and then vaenda, and then now baba vangu vakaudza mai vangu kuti hakuna kuSouth Africa kwavari kudzokera tiri kuenda kubvira. But uri mwana, you can't say anything. Yeah, you can't. Only like 10, yes. So I can't ask, I can't do anything. Yes. I can't kumbonyarara ndingoti okay, ndozviri kuitika. Yes. Tikatoenda namai vangu kuGwero. I was 10, 11, toenda namai vangu kuGwero, and that was it. That's how my mom came back. But when I was older now, I used to ask my mom questions. Kuti mama, what's going on? What happened? What actually happened? Mai vangu ndopa vaindudza kuti aiwa zvakaitika ndakaita mwana then baba vako vakaita so ndikavabvunza about zimurwiriye vakandudza horrible things that she used to do nekuti baba vangu vakazoramba my brother vakati hasi wavo because mai nini ndo vanga vati mwana hasi wako. So it just shows kuti sometimes what I'm trying to say is, I know I'm telling a personal story, but what I'm trying to say is kune ma-stepmother are horrible. Oh, yes. Kune ma-stepmother are very nice. Yes. But sometimes, like mambotaura nyaya yekuti unofanira maybe kuzvininipisa kuna mainini, you are right. Sometimes you want to be nice to my nini and show her kuti no, inini, I can be maybe civil or friends with you. Murume handichada zvakatopera. Not necessarily be friends though, but kungoti papa iwe uve nesecurity kuti mwana wangu paanoendako haasi kutiswa Brian Chamber, haasi kuabuswa because there's no reason. Which is okay. But kuna ma-stepmother manje kunge vangu ava kuti vatori muroicha yagadaberi anga asingatodi anything to do kuti kunzwa ati mai vangu, whether she knew kuti mai vangu vachadzoka or baba vangu, I don't know zvavaimbotaurana vari in bedroom sesmeli, I don't know. But vakatozofa mai vangu vadzoka vafa kudaro, guess what sesmeli, mwana uya ndambotaurira vakaita mwana nababa vangu handiti anga akutambura mwana uya mukomana. Mwana uya akaunzwa kuna mai vangu kuti vangu amai vachengete mwana uya. I'm not going to lie to you, Sismeli, I didn't take it very well. Okay. I didn't, because I was like, mai vako iwe vakatadza kundichengeta vaindiitira utsinye. Now you want to come to my mom, for my mom to look after you. But I did not take it very well, and ndinambobvira ndawirirana nemwana iyeye up until today smelly, and ndakamublocker everywhere, and ndine kana anything to do naye because ndine PTSD. I just can't be close to him. I don't want to even be close to him because he reminds me of amai vake. Hey, but now mwana ish akapana chanotoziva zvake. I know, and it's true. But in Nini Pachezhangu Sismeli, what I went through with my vai, I always say to people, even how much I always say, if that woman was alive today, Sismeli never picked up hearing me. I would say, come on, Garam Girupurna. That's what I need because of what she put me through. Because I always say, my situation is but that situation they are married, they are and the forgiveness in they are married, not me, because I can't forgive you. Okay. So now, with people who are if you are a stepmother in mana, just know kuti pamwana gona ngari mwana mudiki.
but paanokura, that person will be very dangerous kwauri. Because unogona kuitira mwana ane 6 years utinye nhasi. In 20 years time, that person can turn around. Okuuraya iwewe. Kana kukurova, kana kuita utinye kuvana vako, siblings ake. Just like inini, it's not kuti ndozviitisa kuti I can't be friends with my brother. I can't manage zvinotondiremera zvokuti vinhu hama tikada kutaura neni about it. They tried. I cry immediately. I cry immediately because what I went through in that woman's hand, and knowing my mom was loving just then. Zvokuti vaimuchengeta mwana kauya nezvironda zviya zvemumusoro zviya mene kuti zvinonzi chii zvemumusoro zviye mai vangu vaifamba vediwe kuenda kumadhokta kuenda kupi kuenda naye everywhere vaifamba naye kumendesa kuchikoro kumeka sure kuti mai vangu vaitoita kuti mwana iye aite priority yavo adya ari right ane zvese and I was like why even don't you feel kuti what his mother did azvikurwadzei so why are you treating him like this mai vangoti aiwa mwana hapana zvaanoziva noti anoziva mbo zvanga aripo ndiamai vake vakazviita but I was young. But even up until now, I can't forgive his mom. I can't forgive iye. My sisters ake andakakura nawo andidi kana kumaona. When my mom died, they came to my mom's funeral. Pandakashika ndikavaona, I told them kuti just march out. Chikanzi panama akadzunguye munhu ndikati out. Because trauma yacho sisinei andigoni. I've been to therapy, I've been to counseling, zvinongoramba. Maybe try to pray about it, call. Try to pray about it, wega, and meditate and call about it and ask God to talk about it, because honestly speaking, like this towards your brother, it's not nice. Because as the brother is your blood. Yes, you have brothers, but he is your blood. And one day you never know what will happen. I gotta take charge, take over things. I think for kunekukura kwamaita kana paine anything kana akatodzidza zvakatoipa akatodzidza kuti mai vangu this is what is causing me and my sister not to have a relationship because zvaitwa mai vangu. He now knows. I don't know kuti ungaita sei kola kuti unamati nezvazvo ukwanise kuti uregerere brother yako. You let you be the first person antomfonera kuti my brother, I need to see you, we need to talk so that you find closure. But ukamuvarira panze manje, closure foka yowana. Get closure. Let him say to you, I don't know what was happening. My mom, I don't know why she used to treat you like that. She's evil. Then probably you'll be okay. So you cannot do on your own because of what you went through. We're not there. But to block your brother everywhere. I can understand. Cause vanga vatokura aikwira kombi tinoba netsoka handiti aidi kufamba newe netsoka obuda chagara kura kombi kufamba newe oshiyana newe anga ari musikana somehow she was part of zvamaichira anga ari vachiri vadiki, but the brother now aitori mudiki zvese zvaiitika zvese izvi haazvisivi akutongofira wake amai vake ofuchimwana baba wako blood riri mumavhenzi make ndo riri mako iwewe hazvi ende ukanzwa waita wafana sanogona kutochengeta vana vako. Try to forgive. I don't know how you can do it, but I think it's high time now. Washtaura yasvika stage yekuti utikukura wangu in the everyday ndofunga paupenyu ngade wafa zvokudaro. Some of the blessings tinobloka because of takatobatirira vanhu vasina chavakatikanganisira like mwana iyeyu hana chakanganisa mai vake ndo vangu ari emuroi ende vakatosafa makonsekwensi avo ende ndofunga vakatofa vachitozvishiya kuti ndozvigadzisa sei ndokumba regerero sei vakatofa vakatopedza kuenda kwavo, but mukomana hana chaanosiya. With time, prayer. You cannot do it in my counseling. You can't. But prayer, you wega kwenda pamberi pamwari kuti Mwari, I know ndozviziva mwoyo mangu makazara kuvava ndine bitterness yekukura kwangu munoziva upenyu hwangu Mwari, but this is my brother handisi kugona kuregerera nekuda kwezvaitwa namai. Ndakuda mweya munyaradzi mweya wenyu. Peace cheche mwa God will bring you peace. Peace utozotanga kutotsvaga bhuti wako uriwe. Peace vanokupa. Vanokupa peace chaichai. Vanokupa unotongoda
moyo mako mane peace kuti unotongofuma one day chingoti like I need to talk to my brother. I just need to talk to him. And what you don't know. Ukatanga mutsvaga pose ane peace. Wakutoziva kuti behold all things have gone, have passed by, and I'm now a new creation. But it's not something that you can do overnight. It's a gradual process. Start praying about it. Pese pano namata zvise kuna Mwari. Zvise kuna Mwari. Story caller, that was a very sad story. Dzinorwadza nyaya dzakadai. Dzinotomutsa maronda evakawanda. All right, caller, thank you very much for sharing the story. So, guys, I'm not so lucky. But we were not to cry bitter. She's now a mother, but she's still bitter because of the way I got back to the mom cards. I go, I'm Madame Dick. I don't know patino so shits avana. My batteries no vita, Munona patino shita. I am Manoyo on I or with much coffee. Manoyo on I or with Timuka and talk about your primary, putting Manaquire or Kutimana family talk. Munona Pamashita. But now, Murkanga Salishi, you want to go from you to any man and a babacho. Lord, vanava vanozochengeta mangwana yose sipo, but because wakasiya vadzara seed reruvengo pavana haibude ndizvo zvizvo tanobva blocker even anoziva kuti brother yake haina mhosva, but he blocked everywhere because had anything chinomuremind about maya animona had anything. So vana venyu charwa nebazvizvo zvemadzibaba avo, is that fake guys? It's not. Stepmother kana uripo ino kuti vatoripo zvavo havatauri chete, but mutoripo vasikana nhasi kana makateerera a word is enough for the wise. Kana makateerera ino kuti mutoripo, kana muvasipo vachaiona. Asi apa 165 9 170 apa hapashayikwi ichindai munogara pasi muchinje guys. It's not too late. Go and fix your relationships nevana venyu nehama vana venyu vevarume venyu. Kana uchida murume wachona handichika chiita do right nemwana. Azvibetsera kuti tishowane rudo kunzwa mumba mako uchitovenga mwana unogara naye, mwana murume wako kana wakabatira murume wako unenge uchiti baby I love you, baby I love you, but ko mwana wake ngatingove fair kwese guys. Vana mastepmother pife, vana maiwo kana manga paina ukama hwenyu huri right, handika nevana musakanganisa ukama. Kana uine unfinished business nderako nababa vemwana, pedzanai muri usapinze maya, chiitira mwana wako, usapinze maya, chitira mwana wako, because zvechokwadi mastepmother akasunga play anosunga play sometimes. That is not right, but sometimes vana mai ndimunenge muri honzeri. Ngatibhalansei kwese vana baba, paipa munenge ndauko muchidai musafambise makuhwa izvinhu zvisipo, musagwisanisa vakadzi ava because ipo unenge uri kubasa mwana paanouya anosara namai ava obva omboenda kuna mai vake. Iwe ukapinda pakati ukagwisanisa uku noku ukaita catalyst pakati apa, wauri kuomesera mwana uri zomuona mwana iye because mai abva tinini haachatouyi ikoko zvotovhara. Stepmother wetina hatidiwo munhu anoenda kuex yake watuye pakati. Stop kufambisa mashoko nekutaura zvinhu zvisiri izvo. Kana maenda mukanofara mafadzwa zvemusiwoyo moumana, modzoka kumangwana moumana, siyanai nazvo. Kuna stepmother vakanaka, keep it up guys, continue kuve vanhu vakanaka, rambai makadaro, keep it up. Reward yenyu muchairiwa tu. Kune vakachenda nastepmother ataura panapa ndakapinda pakaoma asi ndakasangana naswift stepmother vaindida sezvadiri. Be that kind of a stepmother. Mwana haana anoda chinoshambisira kana chinozodini. Be that kind of a stepmother. Nokuti mwana anoti ndaive namai vandaive navo, ko mai vaya vaindida vaindai, you know, zvimwe zvinhu zvakangodaro. So zvinongounzawo mablessings, so zvinongokupawo mablessings ako so animal. Saka kana pasina mwana zvenyaya iyoyi mastepmother ndoita tichitaura inovhura marirano akawanda vachioda nastepmother and horrible stepmothers vakawanda, mahorrible stepmother vachitaimutswa na5 makuseni chinzi tanga waenda kumunda usati waenda kuchikoro wopuwa mhangai wodini, vavo vana vachidla nerivha vamwe vachidla you know those kind of stories vakawanda vacho. So please guys, let's do right. Tapedza ipapo takuda kutaura ipapo guys. Zimbabwe kwakauya Starlink guys. Pane video yandaona musikana anga achiti hanzi Starlink yakauya, vanhu vekuzimbabwe muri mapenzi, muri kufarira Starlink, muri kukangama kuziva kuti vana Econet, Telecel, vana Zou vese vachadzinga vanhu mabasa nokuti kune kusisina mabasa what my guy. Vana Econet vana Telecel vanga vachita rip off people, vanga vachita rip off people. They needed this competition ye Starlink. Ndana video yemusikana ye competition ye Starlink vanga vachitoinida
Hani muri kuzwa zvokuti tanzi mabasa achapera agara akangopera kudhara kuZimbabwe kwagara makambani mazhinji akavhara vanhu vapererwa nemabasa asi zvinyuwani. But people now waiti uri muenzi ukapinda muZimbabwe guys ukatenga dollar rera vanoti kwadzi private wifi kudi hati kodo waitobhadhara $30 here kungodai dzva yapera kungodai dzva yapera $200 yako woisigwa Starlink yako. Handika regai ndikudze kune mimi vari pasocial media vari kuZimbabwe mirai tikutipei Starlink ichitoisa Starlink iyoyo kana magetsi anotsvaga sola inosumudza Starlink nemagetsi wifi nemagetsi chete chitanga kuita mari ngakuita Starlink wifi yekutevedza makuwa. Andi muri kunzwa mutsaita ndikiri wifi yekutevedza makuwa kuti guwa mangwana kayande kuguwa mukadaro apana chamunenge maita because muchange muchishandira makuwa. Chiita kuti uite ndikiri chiita kuti iwewe pache zvako utange kuita business. Now people they make business online, digital business online. People are making money uri in the comfort of your own home uchitengesa maproducts ako uchitengesa makeke ako uchidini. Wifi yes entertainment inodiwa unoita entertainment but chauri kuisira Starlink kazhinji itira Starlink chero Netflix uchaisa zvimwe chaita but itira kuti ukwanise kutsvaga mari neinternet because wanga uchitadza kuita mari nekuti internet yacho wanga usingagari unayo wanga usira kumashure panotengeswa zvinhu zvakachipa zvotokwanisa kuhodha wotengesa wanga usingazvioni because unenge usina wifi. But now wakuchikwanisa kuti manje uchita yako Starlink inongodiwa $200 pekutanga once off chete woconnectigwa nditi uchitanga kushandisa andika find something to do uchita mari dzako zvautengesa zvo zvakuZimbabwe kuna simbe huku uri kupfuya huku iwe tengesa huku ita marketing nehuku dzako pasocial media page rako ngarive page rekutengesa products ako. Tasei anonzi wakwateri wakwateri munomona mwana mufana waya akagadzira tichiona kuti achigadzira panzvimbo paipa kuti aite chihideout chikasimuka sefani tichiona kuti chihideout chake fishi dzanonobata ega dzichiya dzibikwa dziri kubva from the dam peji rake ndire kumaketa nzvimbo yake koinoka kuti vanhu vemabhazi vemabhazi anenge vachibva kumabhora chidini kwakutozara mamusicians akutoendawopo vachinodya zara rake iroro noti kuti panoshamisira hapashamisiri asi kuti anomaketa. It's a hideout spot. Anomaketa using social media. Everybody now knows him. Atopa zilio to doctors on pake through social media. Problem yako yo nasiwa Venenzia. Waisigwa Starlink. Uno chidakunda kunoona kuti nasiku kutukwana. Nasi ndiana kutukwa. Nasi ndiani kunde kupi kune guwa. Come on. You can do better. Guwa chaneta nariso inisa ina perfect chokwadi guwa ronagiza but pale kuti arina diri ndo chokwadi. It will take your time for nothing. Andika pandoenda kuguwa ndiri kutoitisa mna kutaura guwa ndi ari kuita mari. What am I benefiting from there? Dololo mavejaya unotengesa guys inini wona garden rangu I'm selling fresh vegetables ndiri kuhodhesa muriwo pano I'm selling ma vegetables pano. Kune 2-3 chida kuti iwe unodeliver mavheji ako. Yes, I can deliver for a fee. Means but vheji ako anacha $10. Yes, I can deliver for $12. Handika sibhandi ruoita chinodelivera mai vangu akupa $2 yekombi wochikwira unodeliver mavheji yawo dzoka. Makamona tinokatsa mimi aita zvemazai kuti akasiyana zvekuti nani chimbori munhu aibuda pastudio 263 nikumazai vanhu vakatengera kuti tinokatsa ndari kutengesa mazai ake nemota havana kutengera mazai uchitori nawo mumba vanhu vaitongotengera kuti we are supporting because it's tinotengesa aisa pride yake pasaidi akazadza makrisi ake ezai kupi vanhu vakatenga mazai sezai paya supporting people who support you. Tichikuona everyday uchikuona node muro wangu vasikana vende onye nzangu vanepadza who buy to support. Animona you buy wecha mari wochita mari yako uri kumba social media marketai zvinhu zvenyu ende mapeji kana emuno kuEurope kana kuti kupi vanhu vari kungotengesa guys mawebsites hobo efashion echi vanhu vari kungotengesa
vanosona mabhoneti aya uyai muchitengesa $2 boneti online. Ndo pane mari yese. Uri makeup artist, page yako ngarive kumaketa makeup yako. Guys, makeup yangu ndikadai so umbouya matutorials vanhu ndinasingamudzidza makeup matutorials atoripo hatimboita zvematimboita zvehaircut timboita zvemamakeup muchiita zvemamakeup pamapeji enyu. Starlink iyoyo ngaikuitire kuti ikuite ngaizvibhadhare. Starlink yokupa neprofit pamusoro. Marketing online ndo pane mari yese social media. Zuka kana mukana wake achiriko kushanda vana TikTok, vana Facebook, vana Instagram. Make use of your page to make money, not to follow gossip. Gossip, yes, once in a blue moon you cannot be glued to business every day. And unoda kumborefresha woenda kumakuwa kwacho unonzwa but ndikakuita prime chakakumuka makuseni kutoti scrolla kuti hey ita kuti per day pega uziwe kuti ndawana macustomer 2 kuti ngoti tafamba tadzifambira makumba ari kurwadza hauna kana sendi rawaita hauna. Let's put our priorities right, guys. Honestly speaking, sendi rawaita hauna hongochungotevedza mukaka yakakora wodzekwe uyai nayo utengesa ipa online uyai nayo mune zvakawanda zvamunogona kuita vamwe wenyu muri vasoni kuZimbabwe. Starlink yoyo kana waisa sona handikadzidzira uchicheka uchidi uchitamari uya uchinetsa vedu wezvinhu zvangu izvi famba paplatform vedu wehona iwo zvandinoita uchidini ndo mafollow atichida kuona kuti please follow me. Please follow me. Follow for follow. Kwani zvokuti zvinonzi follow for follow. Indani to following ndakaneta. Unongotori baya follow yakuda unoona zviriko kuna makuwa. Ndiri kutiza makuwa ukundu kuti chifollow no follow ndinoona kuti kune makuwa. Handiti makuwa ini. Chita makuwa anongotendera anongobuda mu feed meda. Munozoti nyaya dzevanhu kazhinji guys atimbo ini mombondoona ma platform evanhu akawanda. Handimboindiko but makuwa ndongomaona because anopopa up so hamo zvinofamba sei anokuita pop up izvi zvemablogger izvi anokuita pop up so pakati sawa caption utongoona apa utochiziva kuti ndi blogger wako unotongoona kana ka1 ubva atodisappear hame utanenge atoenda kupi utongoti zvikondo zvakaitika utoona vanenge vakatora zvima screenshot vakatotora kana nemavoice achiona kana kuti vanhu vacho zvakatokandwa apa kutoti zvakatoitika wotosiyana zvotodarika handiona mangwana kuita rimwe goko nendakatota ndizvionini handiona ndoriona panewsfeed kuti izvo kono zvakaitika zuro izvi hatitombotevedzi makuwa tana chokwadi anopopa up panewsfeed but pamanews esmart panewsfeed ipapo panenge pachiitwa makuwa munenge makaungana iwewe pazuva iroro waita mari newifi yako how much have you made? Besides kunda kuno makuwa iwe pache zvako how much have you made? Wake up in the morning and ask yourself paunoona vata maneri kuti how much have I made? Kana kuti how many customers did I get today? Vangopromisawo zvavo kuti changwa tokuita zvenguruve tione nyama yacho kuti utengesa guwa ririko guys takazvoga ririko takauya riripo takariita guwa handika tatodhakwa naro taneta nazvo zvemakuwa izvi kakuri kutukana everyday kunopesera kusemesa truth be told guys zvinopesa zvakubhowa zvinotanga zvichiendakidza mopedzera musisina kana interest zoti zvikazonzi kuti mutodarika kuti ngosingazvioni zvinopesa zvakubhowa zvokutukana kwevanhu everyday kana kuti mheno zvinopesa zvakubhowa handimaona tikatoenda kuri kunzi kuri kuitwa mari tikatonoungana ipapo tizoti vari kuitawo sei mari yacho tikopewo kana tichiita ati murikona tasemone guys hatisikuda kusongana navo but kungosimudzirani honai vanhu vese vari kuita mari pasocial media kune vasingatoshandi vari kutongorarama nekutengesa zvinhu zvichi vakatocreata fan base pasocial media nekutengesa rimona exactly kana kuti what skill did I learn kwete uri kudzidza skill reguwa skill rekutukana come on guys we can do better. I want to hide side so that why hiding? Indodika mafuta angu munotengesa mabhokisi aya akadosvika zuro mabhokisi angu arapa akasvika zuro madado remix mafuta aya mafuta ari pamusoro apa dei vanhu zuro takaenda kupost office tikana vasina kuvhura nezuro sati mangwana kusina akatomira kuno postwa ndinobika mafuta ndichitengesa pano mawigi waya ndinawo ndichitengesa mafuta angu kaenda paeBay apo anepo handi website pasocial media iripo and I hardly market nokukanda apo ndotoinja vanhu vanotenga mafuta vatodi kuzikamwa vanongoti uona kuti boya kuseri
atovepo here mafuta atoda here atovepo handimaona iko zvino ndiri process ndoda kutobika turmeric soap dzangu tinoclear kama mavara eblack aya handimaona ndoda kutobika ndagara ndichitogona kudzibika handimazvona ndobika zvanotanga kutotengesa zvichitofamba zvichinda zvakadaro ndichiri panapa tichiwana something zvandiri kutengesa ngatiitei tichiseka tichifara asi uchiwanawo senti guys mari yekubasa yakanaka saimbokwani ndochokwadi haimbokwani vanoruka vava rukai vari muuk varuki itai mapeji enyu yamuadvertise kuruka pamunoita maofe mahouse calls ndikuuya shandoisawo extra 10 pounds yepetro kana uri mudhusi ndiuye kuzokuruka itai maside hustle uyu ari kutaura kuti mashona pane mazimbabwe inshona teachers kune vanhu vakuda vana vadzishona hanimaona itai maonline lessons mudzidzise vana venyu hapana chinomboramba gonai kukundwa vanhu vakuru chekundwa nevana pane vana vari pasocial media pamira ndiferengere vana vandakaona pasocial media pane mwana anonzi Pinky Princess Pinky anzi Pinky wati kapingi aka mwana wechikoro kamwana kadiki kechikoro so kanongouya kakukanda zvako mastatements acho kotorova pasi koenda vanhu tosara chikushanda mucomment section katorova pasi kamwanaka pane kamwana kanonzi Princess Delish pana Pinky poita Princess Delish andika kama kadiki so poita anzi Sethi and what Sethi and poita Sethi and Alo anzi Sethi and Alo zvidikiso zvimwe vana ivavo vakatobata ma-endorsements muzvitarisi Pinky akushanda navamutarisi ma-adverts ma-artists ese ari kurohwa naPinky kudai nenge form 1 kana form 2 hameni pasocial media ari kurova ma-adverts ese kwamutarisi uko handika iko zvino ari kuadvertisera motikari dzikupinda une chake chimota chakadopuwa chinomuendesa kuchikoro chaanondofamba nacho koita Princess Delisha anenge ari grade 2 kana grade 3 kadikidiki grade 2 or grade 3 akatobata ma-endorsements kudhara akutomaketa chikoro ndonga kutodzidza kuboarding school yekumasvingo kwamahara akutomaketa achitoenda koita Sethi and Elzo vanavo handika vari kutomaketa zvinhu zvevanhu vana iprimary level yanokutaura iwo munhu mukuru uri kumuka uchipa social media zvakavakuru isusu tiri kumapeji evana kutodefenda vanotuka because kuna umwe asikati vanhu vasina moyo vana vakutozama kutohasila kuita live dzavo mwana achituka mwana kuti kushata isi tobva tapindira tetiripo totatopindira kuti haunyari banja haunyari kudza mwana inzire kusupporting mwana kuuya kuzotuka mwana zibedzi toti tekiteki newe tudefendi vana vari kutokudza mabrand avo pavanopedza chikoro brand rinenge ratokura look at their numbers vakatobata macontracts mangwana ritoposta ichi achimaketa mangwana ritoposta ichi achimaketa mangwana ritoposta ichi achimaketa iwe uri kungoteverana nemakuwa come on guys you can do better vana vari kuita Euthi naEuzo and Sethi vari kuita maskits achitoti maskits tavo tuchiita vachitevedzera Pastor Freddy mumeno team Freddy uya vachimutevedzera vachidini vakaenda vachitya avaona Freddy paFacebook apa akavadza chiya kana vafandifunga $1,000 here handi munoona vari kutoita something vana vadikidiki isu tichingoti chekutaura chokwadi guwa rakubohwa kutaura chokwadi kutukana kwakubohwa hatidi kunyepa we want something ngatite chimwe chinhu chinobatika so let's support uya utengese tunhu twako pano uya even chero uri muuk guys sati kwadzi tikuuk hakuna haso iriko iri muhaso muno online sell your stuff online ndina nzvadzi yangu imwe yandinayo so ari muno muuk anonotenga maafrican earrings aya anotenga kana 10,000 rands maafrican earrings aya oya kuti matengero azvinoitwa zvinhu zvezvia anoitwa muno mune varungu vanotengesera maearring aya ungazofunga ndo zvimaearring zvezvekuna Small Street kana zvotengwa anotengwa zvekuti hanzi vanogona kubika masymptoms tisina futi sales online will follow you kana exactly uya uchita motikwa content yendo iwane content uya uchiti nhasi ndoda kudzidza kubika munyemba nhasi kuti munyemba unobikwa sei uyai variko vakakurisva kuno kuvasingadozivi kuti munyemba unobikwa sei asi vachiuda madora uyai vanoda madora uyai tiudzise madora anobikwa simple things like that often epage ite zvokubika ndoda ndikudzidzisei nhasi magwinya kuti magwinya anobikwa sei kunotonhora ukaita peji rako rekubika magwinya uri kuafrica kubuka magwinya ndo anoda muwinter
magwinya uyani museti magwinya anobikwa sei flour so moda imwe unoita mari because ndo chikafu chiri idzi kuno vanofamba nemaflasika munhu ungoti magwinya ake achinda kubasa magwinya ake netii yake achinda unongokwerera tii kusina uchitonhora saka content motanzi content hakuna content yakawandisa guys amuipedzi content musatevedzere mukaita content yekuda kuteedzera vanhu teedzera ningi unogumirwa unomira pakati because it's not your original content. Honai vanhu vakawanda vakasunga chitodatedzera content dzevanhu havaende kure unomira pakati unosvika pakunoita mabreak kudai kumira unomira because content yacho haisi original content yako. Come up with your own content. Come up with your own content. Dzidzisa vanhu kuti nasida kumbogara pakana chisona skate guys just a plain skate tinocheka sei handiona muchiona nachizara because munhu ari kuona zvisonera hembe dzake ega handiona asingadi kuzotenga. Teach them in the process make money. Tasei vanonzi maimunya vaya maimunya ladies coach vane dress rakapfeka chitenga dress iri maimunya vanozori nekumba kwavo vakatena one of your rooms vakaita workshop imomo. Ndoita video navo guys vakaimply ndofunga mune vashandi 5 or 6 varimo UK yese vakabata ndakatete muri kufa nemari vedwe vakabata UK kuona vachitaura kuti nhasi tine target yemadress erora kune marora 3 weekend inoi vachirohwa 8 masets vachingochaja zvavo vakagara kumba kudai unyatsokuona kuti yes havaendi kumabasa kunodi ndivari pabasa vakatoemploy varimo muuk imo varimo muuk imo. Social media iyoyi ita kuti ite uye kuzotengesa zvinhu zvako ende kana makutenga vemabhizinesi vane mabhizinesi vamahombe mabhizinesi mahombe vavai musatye kuburitsa mari kuchajwa kuti muite mari. You have to fork out money for you to make money. Handi muri kunzwa buritsai mari kuti muite mari. Une bhizinesi rako hombe ukauya panzi ukadhima ini chekuchaja obviously nokuti ndiri pabasa nditoda iside hustle handiti ndichaenda kuti chindipawo 200 ndokubatsira kupusha chinhu chako handikona takuto ini nditopusha iwe wakuita macustomers wakutoita mberi ukutoita more money uchinda wakaenda ndatokumaketa zvapera wakutoita mari watotora macustomers. Handi muri kuona musatye kuburitsa mari kana vachitoti unobatsirwa kupusha nawo masocialite anokubatsirai kupusha. Handi muri kuona so guys nangoti dakedepo kuti vesa kuisa mastarling enyu ngaave mastarling ekuti mukwanise empower yourself. Ivo vaya hauna skill unogona zvokugadzira mayadi uri gardener unoita inonzi landscaping uya maketi vedu waini ndinogadzira magadheni enyuwo ndinogadzira yadhi dzenyu malona ndinodzvara handika anototi uripi chihwe price dzako ndeyekutya mari ere wotoenda kutonogadzira yadhi yemunhu izvozvi nditochaya muna nditori neprice yekutya mari yagadzira yadhi pashapa because ndienda chakukota machiya hapasina munhu akambogadzira kwangu asati wakuenda kubasa but munhu akauya aine basa kuti araka anoona vakangoita madhezi vachita zvinhu vachididi zvinorapa zara nekikire patoda munhu anouya achitodi achitosakura panze apa kuti takupinda muinde panenge pachazoyatsokukurawo hauwani unoti ndodai. Itai muite mari guys, itai muite mari dzenyu. Ndinogona ini kuti kuye mukomenti pane pamalive uya mukomenti chitoro vedu vakuchogoma vanogadzira yadhi ndiri pano vedu vakuchogo plumber ndiri pano kana mateleta enyu masingi munatongoti ndipewo namba ugara nenamba yaplumber ndipewo namba yenyu mangwana chine chinobloka ane namba yaplumber anditumire baba ini ndongokuitira ine price plumber ndongotaurira naini zvozvokuti zvandozoona angwa machita zvavo zvedu mukati haisi tinongotaurira naini tongomaketa ndichinda takadaro tinongotaurira vandisinga market zvandisingapushi ndevemapeji handipushi mapeji because makawandisa wandipushire peji rangu ndangopusha peji rako ndakutopushira munhu wese peji chandagona hapana ini nditoriwo pabasa kana wati ndopusha peji wondipawo something ka wobhadhirawo mari ndopusha peji handipushi peji mahari because ndikutokupa vanhu ka ndikutokupa vanhu chinda nevanhu vachona wondipawo something yes so handi ndizvo so guys
ndangoti sitingosimudzirana bichana ndika tichingopushana murai direction because notonyatsokuona kuti umwe munhu ka unombotosana anotituka pasocial media mazhinji anotituka ukanovhura profile unozorora so unozorora ngoti mhendo ndikandingodarika wongoona kuti even munhu akutozvitamburigwa kana chekutodla cheko hapana munhu uyu akutorarama nehwako mukwako asi ane wifi yekuya kuzotuka vanhu pasocial media instead yekuti aite something noupenyu hwake vanhu vakawanda vanotituka tinonovhura maprofile kachikacho unongoti handipinduri mheno mwari hamheno yewo vanhu venyu musiyana nazvo ari kutoda kutoti aite empower herself iye pache zvake but ari kugona kunotuka umwe munhu uye pasocial media tsvagewo mari zvikuita vamwe ukuona nguva yekusora chihotspotwa kunzituka muningi akashata hana mbokutora chakaipa iwewe wakutotektek naye yakaipa because wakanzwa kuchinzi ningi akashata haumuzivi wakunzwa kanzwa nyaya yekunye panotukana vanhu panogwadziswa navanhu guys hapana panodzana vachitukana kudzana kuti wakanaka patotagwa matyo chero zvabuya musoro mangu anoona nditongota because kutukana iwe wazvinzikana vachitukana tozvitora nazvo tektek upi takazviwa isu muroi uya takazviwa akatouraya munhu imuroi waivepo kuwachisana vanhu vari kutukana mangona vanenge vanhu vese wahakira kuhotspotwa zvo zvausingazivi apa unaana sendi riri muhomwe mako hauna uri kutogara mukakona umu ndo maunenge uchigara zvimwe zvoita zvoda kuti chose brain kuti but ndichihotspotwa kudai so handitozivi munhu andiri kuhotspota what am I gaining ndauya pasocial media rega nditsvagewo ndibvunza mune viniwe uri kuita nezveiko vasikana masi chikuitisa mari chiko chiudzewo chikuita mari vasikana tiitewo mari kwete kungohakira kungoti ambiri yekunzi anotuka vanhu champion anozotuka vanhu utoka kutuka here uya ukazodai come on at what cost apa uri kugara mukahoki kamukuku you still want to totobatsirwa uri kutuka vanhu vanogona kubatsira mangwana because hauna brain unongohakira kwaenda mhepo ndokaunomhanya uchingoenda kwaunohakira ndokwaenda zvekutuka zvakabuda mustaira mufashion pafeya chaiko chaiko zvokunzini ndotuka vanhu zvakabuda mustaira zvotonyadzisa guys tara chokwadi ide muchimbodeve kuzvikona uku vanhu vanotaura uku guys muzvikona kwavana chiaofanira kuti ei mwari ndibatsire ndibate muromo wangu ndibatsire zvangu mwari ndizvitire masikiti angu akana handioni vanhu vachitaura muzvikona vanozotya ngoti bvo but ukaona zvichitaura kukona kunyazona kuti vanhu havachadi people are tired and aiwa vanhu vachava nezvimwe zvokuita zviri nani havachadi because vanhu vanotaura kuseri kumawhatsapp kwanhu vanotaura kuzvigurupu kwanhu vanotaura kuti itaneta guys zvakutoshaisa zvazvina hunhu zvazodai zvaso you know chiita mari usangohotspotwe madhari tikuone muchihotspota tinotokuvinga kuseri kuti yaipi zvei nai mwanangu ngatiitei zvinotsvaga zvekutsvagisa mari itai zvekutsvaga mari itai zvekukandirana zvemutambo zvezvo zvekutengerana magrosari dhisemba iyo zvina kusvika guys dhisemba akusvika itai mutengerane magrosaries moungadza muchitanga kungadza magrosaries enyu izvozvo adhisemba mosheyana grosari rei christmas vanenge vane chekudya vanenge vane chekudya vanhu kwete ngotenderera ushoko zvangu munhu anondirikuwo musoro guys munhu anondirikuwo musoro zvakanaka zvisingaiti kana uripo please ndokumbiroti uzondibata kuseri anditika asi ndiri kuda munhu ari kuzimbabwe anondiruka musoro munhu anondiruka musoro kuzimbabwe kana uripo please tondibata zvako uyu ndiuyewo ndiruke musoro kuzimbabwe tisapotane tichienda takadaro andi muri kuona ndo zvinenge zvakanaka kungotevedzana kutevedzana kuita 10 years pasocial media wabudei hapana ukangopinda uri toxic ukabuda uri toxic chawagona hapana zvishandi zviya guys mafeya cheke chakwazvishandi it worked for people for my socialites because they gained the following now they can even change and start selling zvinhu zvavo zvichitofaya because aane following yacho koiwe hazvishandi. So guys ndakuenda guys by the way tine GoFund yabva dzedu yatawanda andika GoFund riripo guys ndikuti mazana ndikaona skiti rake ndoshare ndobva ndaisa link madhimini mukangoona skiti munongoshare musatore nyikiri yake just share it and put the link ariko here kuda kuningi uku handimwana itai kuti
guys muti musapotei antimaona kana takakumbira guys mari yachitozati yakawandisa mari yake it's a lot of money yakawandisa itori mazino chaivo chaivo ngatingoti anenge anguwanawo achida kukandawo something okanda anenge anguwanawo $10 lingirenge riripo ngokandawo awana ka $5 muchikana ichakura ichawanda kana azongotsaida kuti machadi zvemaoko mari yachingoni paitange business still that's okay andika the wife can start something andimaona ngatipushei guys tichimukandira ngatipushei tichimuisira kuti zvienderere mberi anditika let's not give up guys give up andika ndofunga tataura nhasi tatandara ka2 kesi ndabhuya tikadistepa ndauya nemwe mwana wangu akauya kuzondiona akabva tikadzoka tikatanga futi anditika vanhu vari kuita mastapati avo guys vanoenda kunosapota endai munosapota guys kungosapota kwakanakawo endai munosapota mastapata it's just a way of appreciating people though ndikuona zvekuti zviri kuitwa within a short space of time kuti munhu wese akungoti saka vanhu vakandi vacho vemasters vanopedzisira vadzipiwa kudai vasasazivi kuti todi anenge vachida kusapota but nhasi akanda mangwana onzi kana usina mangwana it becomes like too much anomaona but masters ande tinokandawo mune so tichaita yedu andika tichazoita yedu amauti rini tichaitawo yedu stapa ndatarirwa nevakawanda madharisi naye misisimeli saka vanhu vose tinoda kutokuappreciatai ndandisina shungu nazvo but the amount of people tinotora nemari tinoda kutoti tikande vamasters papoka dzaita kuti diti regai saka neniwo ndichaitawo yangu asi ririni asangaziva asi ndichaitawo yangu but hamiri kumberi ikokoko andimaona so guys hanzi undibate kuda timuone munhu wacho so guys inda kuenda zvangu kunovata tobatsana zvedu mangwana aiwa tinenge tiripo tobatsana mangwana tichidzoka futi palive tichitaura mastepmother just go and be good never too late to fix endai munofixa nevana venyu vevarume vamenawo fix up things andika guys fix up things nevana vamenawo musabate vana vakunge nhapwa mwana haana chaanoziva zvaunongoita vako vana chingofita ngodi dzakubuda zvakuita vako vana it's doable zvinoita guys hapana chinoramba mboenda usiku wakanaka guys handitika hanzi vanofema nguva yembinga mbinga dzacho dziri strong wena mbinga dziri strong idzodzi haiwa mbinga dziri strong mbinga haikwana zvokutamba but anyway all the best kune vari kuitamba stapata veko zvino nevakapongwaiwa tichingoti makoropoto mbinga tichingotiwo thank you very much mbinga mufunge nekuragarirawo vamwewo vanowanawo pekutangirawo kana akangwara chaiko chaiko anotowana pekutangira toita awo beta life kana angasina kutowanawo business yekuti atangewo aitewo handiti maona mwari vanenge vakushanyirawo handimazvona so guys mararapo from me to you guys bless you.